for 50 stars mandi. Yay! Thank you. Ndakutanga kugamwa ne masters na mandi. Pakaipa. Oh, kokusara ne zero pa live mane. Ye prayers. Ndakatopiwa kuti pa 1.8. Yo. Stars 1800 stars dzakadambuka ipapo. Vanhu vakufarira zvokunamata mazwana. Vanoda zvokunamata. Ndaka tsingadoda udenga. Ndinoda kufa ari mugeni ari muushu. Madhari zvaizva kuti kana pakateketika. Vanda tijaira tiri mwedzi wanovhiva ogasha vanoziva kuti mwedzi wakaipa. Zvokunamateka panouya vanhu 5. Vanoziva kuti mwedzi waAugust mwedzi wakaipa. Hesi tawanda wesa uri sei wangu. Zvandoiti bonle. Kentomboipisa. Yedi. Hesi tombontaza manikia hesi tombontaza kuti zvinge zokumbazi. Fodi yati nenge nono network. Irikubusuruda. Yaita Taisa production chayo. Yamaita nasi. Ndikuitsvaga ndaishaya. Yaiswa kune page na ngigiri na bamni. Vachadzoka nepart 2, don't worry. They'll come back in part 2. Ndiri right vanata wanda vaita 2. Bota wanda kuri sei. Right guys, maskera sei. Aiwa taskera. Regaiti uye tati timbotandara zvedu nasi Friday ende ndine doro rangu repinki. Hey, ria roteta ndinyazoita power tinyatsoita. Nasi tikunyazodze mujoloka apa. Vanenge vachiyo kuzonyengana vachinyengana indoveka vanoda kudiwa chitakutai avanoda kuita. Right guys. Regaiti sangane pazuva ranhasi Friday. Dai so itai share live muchitenga vamwe guys, itai share live muchitenga vamwe. Live guys taiunzirwa neve diaspora kumba. Kumba direct. Nepfeka do. Inonzi kumba direct nepfeka. Feka iyi guys murungoiona uya ndakapfeka ishi. Feka iyi guys. Right. Mimi nichange kukudza ile zvefeka. Feka iyi guys yamuri kuona ishi. Feka iyi muri kuona guys. Look at this. Look at this guys. Look at this. Munyatsoona Zimbabwe. Zimu. Dada nerudzi rwako. Chimiro chako nedzinza rako. Anoona. Saka vefika guys vanotiunzira, vanogadzira vanotigadzirira majesi, antika nemalabels nezvo zvatinoda. Antika mauniform amunoona anopfekwa, makits, matunika amunoona anopfekwa inonzi magems venetibho avo vekuZimbabwe anogadzirwa nefeka ndovanosona. Vebhora vanoona zvamunopfekwa nemawarriors ekuZimbabwe, mauniform ebhora zvinogadzirwa nefeka. Feka ndo inosona. Feka zvakare guys inokuunzirai African attires, right? You can have your own plain clothes. Yosoka African attire kako, antika inogona kuswa label yako and stuff like that. Chapters zetu mutachange tina zvuma zvanotevera zvamuchaona zvinenge zvakalabeliwa isusu SMD antika but zvinepfeka futi but zvine SIS diaries andimaona. So guys, kana uri kuda African attire you can regaitisa website yavo guys panapa. Ndoda kuti muende kuwebsite mumbonoona zviriko and kana uchida kuorder African attire uine design yako yaunoda iwe vari paNetherlands. Uine design yaunoda iwewe. Unoona pane form ripo ranongonofila antika kuti ndoda kuti mundisondere chakadai any African attire. Any. Ndikuti I'm saying like any African attire yaunoda vanokusonera. Animaona. Yaunoda iwe vanokusonera. Saka chenyu ndokumbira kuti papinwe okay website yaiswa antika yefeka. You guys kungobaya link iro. Imbobaya imiende dokupai 3 minutes guys. Imboenda ikoko munoona kupfeka kuti kune chii then mozodzoka moya mubvunza yenyu yakanaka nezvepfeka. Imboenda imubobaya imumanye munoona kuti kunoitwa nezvei guys. Munoona kuti kunei then mozodzoka. Kana uine kune vamwe nematima vebhora kumba antika vane matima vebhora community echichi ndokwa munotenga mauniforms enyu ikoko. Ndokwa munogadzira mauniforms enyu. Chaunoda iwewe vanokuitira chaunoda. Malabels chaunoda antiona chaunoda yokachida kudesignigwa star rako iwewe label yako your own label iwewe vanokuitira and their prices are very reasonable guys. Company atukushanda naye taakushanda necompany yefeka guys taakushanda. I've been waiting for this live but magezi avaina no wife no data. Sorry precious, sorry hasta vako right. Aiwa matobva kwen print on demand. Thank you Tatenda. Thank you, print on demand. Ndo zvavanoita handisimaona vane zvakasiyana zviriko endai munoona. Hands how is Shakira today? No, Shakira today she's very much better. Nasanga right hysteric zvototi mani ndanda kuchikoro. Nasanga right hysteric.
handimaona saka mhanyai guys munoona handichika ndati african mozati guys represent your country, represent your culture. Kwatiri isusu African attire ndiyo culture yedu. Antika kana uchida kusonengwa zvemhando yaunoda handizi kuti muno mu UK muno hanzi someone like my comment ndodzoka ari kuda kumbonoona kuti kunei chimanya shamiso comment yako regaiti like comment yako. Let me like your comment. That like a comment yako. Thank you mani. That like a comment yako iwe chibva wamhanya. That like a comment yako iwe chibva wamhanya. Melody mundu hanzi first time here. Oh, we welcome you Melody. Welcome Melody. Uri muimbairi right. And it thank God she's getting better. Yes, she's better now. Hands to Vako. Yes, guys. And then munoona if you feel like you want something, hands vane zvakanaka zvisingaiti. Vane zvakanaka mashirts echirume. Varume hamuna kusirwa panze. Mashirts echirume ndozoti varume havo vazhinji kusaba vafarira kuzopfeka zvakafanana zvimashirts nezvitrousers. But pamashirts chete aiwa munopedzerwa. Pamashirts makapedzerwa. Handimazviona. Saka just guys go munoona kuti kwakamira sei. Right. Tichibva papfeka apa guys, ikambani yatakushanda nayo guys. Saka mukandira ndicharo nezvepfeka and taona fanike. Yes. This represents your Zimbabwe. This one here outfit here my James. Hanimaiziva here. Makaiona nti kuma James ka. Ma James akaipfeka. Ndio yakapfeka nema James kai. Ndio yakapfeka, it's part of it. Zvazviri zvimwe like zvairi. Ndio yakapfeka nema James pangu achitamba bhora Cape izvozvo. Ndio iyi. Hanimaona. So kune supporta va James bhora paya unogona kutuka chikiti chako chotana ndo wakapfekawo mu ground uchino supporta wakapfekawo chikiti chako chebhora. Hanimaona zvinoita vana zvinhu zvakanaka guys. Muri kuona, look at this one I'm wearing, representing Zimbabwe. Vari mu diaspora muno papa munosangana ma events enyu you wear Zimbabwe unongozvionesa kuti ndiriwo kumusha ini. Handika lebhura rakanaka. Hanimaona lebhura rakanaka. Right. Then tobva ipapo toenda kumusha direct. Tine kumba direct. Sorry. Kumba direct. Tine muzvakare company guys yatakushanda nayo. Handi muri kunzwa. Tiri kutoshanda nema company aya muno mu diaspora tichida. Takaenda guys hatisi kumira. Takaenda. Handitika tiri on board navo ma companies aya. Handiti right. Pane inonzi kumba direct. Kumba direct guys. Handisi ndingakuziva kuti chii guys. Iwo uri mu diaspora wakavaka imba yako kumusha urugara kunoko. Kumusha kuri kunetsa mvura. Guys, you all know about that. Kumusha hakuna magetsi. Imi muri kuzviziva. Handika unoenda vamwe venyu munotya kuenda kumba nenyaya yekuti kumba uku kune kusina magetsi, kune kusina mvura. Ndo pari kupinda vekumba direct now. Kumba direct zvainoita guys, you come to us. Ndine code yangu inini yandichakupai. Handika yamuchashandisa kana makuda kuenda kunoita madhira ndichakudzai pano. Handika wakavaka imba yako hakuna mvura iri kunetsa kwaRarare kunena gweri kwese kunetsa mvura. Handika vanoita mabohos avo akachipa. Ndichakudzai paakachipa pakandibata inini. Vanokuisira masola, hakuna magetsi, unoona magetsi ari kunetsa. Vanoisa masola. Kwai muite my life every day ndazana kuzogoroza. Handimona vanoisa masola zvakare padzimba dzenyu mavaka. So imimi vari ku diaspora you don't have to pay cash. Handimuri kuzwa. You don't have to pay cash. You just get into a contract, an agreement. You pay pamwedzi. Mvura yako kumusha iriko. Kune umwe ari kuvaka. Hakuna mvura. Uchivaka guys unoda mvura. Ndopo uchisa chibhorani, vonesa chibhorani checha. Voisa nesola. Yekupima mvura pachibhorani chiya. Handika iwo is agreement yako kuno. Mari yavo yekubhadhara my it's even less than 70 pounds I think. It's less than 70 pounds. I think it's about 50 pounds, 60 pounds. Not Depending on package yaunenge watora. 10% deposit then. 10% deposit chete. Then wava kunokuisira kumba iwo uri kunoko. Then wakutosigwa masola aya magetsi. Wakutosigwa mvura. Kana pana kumusha kunoratidza kuenda nditi. Paunenge wachaliva kuenda kumusha, unoenda ukasunga kuti mvura ndinayo pamba. Magetsi ndinawo. Unogona Netflix uriko. Hauna chaunosarira kumashure. Internet yako unongobairira. Handimazvona. Iwo chibhadhara zvako mbichana uri kuno. Handimazvona. Saka let's grab mukana uyu guys. Grab this opportunity. Muitirwe. Ndini ndiri kumaketa chinhu guys. Ndini ndiri kutengesa chinhu. Handika any mistake, you know me now. Any mistake pausina kufara napo, you come back to me. Ndo basa rangu inini kuti aiwaka company. As much as I'm working with you, I also work for these people. These people, they came and bought the product because they trusted SIS. Saka tinotogadzirisa. Saka munhu wese akaita sola guys kumusha. Munhu wese akaita chibhorani kumusha.
Hanimona akaisa mvura pamba jojo tengi rako vanokuisira zvese unokuisirwa zvese iwe zvako mbichana guys what an offer hanzi interested yes g unondibata kuwhatsapp ndine code yandichakupai ukaenda chinoshandisa code yangu iyoyo paunoenda kutaura navo and use my code unopiwa discount. Yeah, 1% discount. You get a discount paunoenda necode yacho kuti sisimeli ndichikupa code whatever inenge ichirepresenta inini hanimona unosvika unopiwa discount. So grebai mukana ushu pachine madiscount codes aya hanzi number you come to my WhatsApp number yangu munoiziva guys hanzi ko mvura irikutodiwa kanikola tinovaka seiko pasina mvura panovaka sei pasina mvura zvidhina chero kazi zviforomwe zvinoforomwa sei pasina mvura panotoda mvura kana ine kunochera nemabhauza ukakulisa mari yekunochera uchibhadhira mvura chinocherwa kure uchivaka ichidai inotongofanira nekuti kubhadhira installment yako kunoko asi mvura yako uzati unaiwa wobva wakonektirwa woitirwa system yemumba yokuti kana mvura kusina inoita automatically from the jojo tank ichipinda maseptic tank ichipinda mumatepu vakoma nekuzobva vanosota hautombooni kuti hakuna mvura vanoita solar boho magiza nemastreet light anti muri kuzvinzwa vanoita masola mabohos magiza masola emagiza aya hanimona then mastreet lights saka kana uchida kuchedza pamba yako wapedza kuvaka magetsi unawoka masola ndiako hauna restriction hakuna nokubvunza kuti naye wazodii hakuna kuti kwaizesa yainda vanokusira imba yose kuti ngwe kana mbavha inopinda sei guys pamba pako kavaka pakachera kuti ngwe anytime because isola ndeyako hausi kukwereta esco inozichizesa hausi kuita sendeyako wose malights ako kuda kuti ngwe kana mbavha inopinda sei haipindi wazvida kaivhu izvi zvakanaka zvitose tose tokotaura kuti mukana uyu ndiwo totodawo tose tose inditori ndinese number client number 1 ndinese number client number 1 ndine kuti aiwa masola ine hangu ndiri kutomada kumusha ndinese client number 1 kuti ngwe masola tiri kutomada will do it for my mom. Yes. Anzi ndimhore seona mandlovu eglet ndiye wepfeka. Yes eglet mandlovu, how are you? Right, ndiye CEO wepfeka yandakapfeka ishi. Sorry makomenzi ndingachimanyasa kanogona samaona. Ndiye wepfeka wanashara CEO kuti kana wangoda chawada iwewe any African print micheka yava haibude color. Handi maona zvokuti ukaisa washing machine chinodzoka chachikorobo chanyana kudai micheka yavo equality mande pamusoro just go there. Vanhu vari kuti vari kuzvida zvese zvemasola nemvura nechi ndo mukana guys life is too short for you to live in misery, for you kuti ndakachengeta mari ndakaviga mari ndakadai. Relive your life today. Iyo yakurarama into life yako hakuna imwe tikazomirira kunorama pakati. Kana wakatovaka isabairira masola bairira mvura yako antika uri kurarama kudai so zvichenegwe munhu pfeka yaunoda pfeka African attire sungigwa zvemanigerian zviya sonegwa unyatsochera ndichasonegwa yangu guys muchaiona vane mahood zvakare vepfeka vane mahood kwachida hood yakanzi pfeka kana uri full time SIS MELLY diaries member uri mudiary antika by the way registration will continue guys, registration will continue very soon and you can have your jersey hanimona wonyatso hudhu yako sekuno kunotonhora wonyatso nyorwa kuti SMD apa hanimona kumasure wesigwa kana mofu kana chera kana mamoyo kana duwe handiona ingoriwo regalia yakanaka one day patinoti ngatisangane hanimona people are wearing their hoodies takapfeka mahoodie edu tikutongoendera mberi handimazviona kana iri taxi vari kuda tokudesignira zvese hanzi simukai tione t-shirt SIS MELLY. Alright, t-shirt ndei I don't know kuti unyatso kundiona here mina ndinyatso daiso bisa iphone yenyu t-shirt ndei represents Zimbabwe well. So kuti vakambondibvunza ndakambopfeka imwe futi yavo yeZimbabwe mukati sine nditoda t-shirt makaiwanepi ndikakupa inhamba dzemunhu akanga achiahodha kwavari achitengesa. So right now imimi semadiaries you can buy direct from Theka. You don't need an agent kuti mutenge pai because mukazati SIS MELLY mutengere inichesa wakamaka price ke £5 hanimona but ukangoenda wega direct kupfeka you can unoenda kuwebsite yatakapinda unochusa zvauri kuda handiona and my price avo they are very reasonable, very cheap. Vachatipa discount code as well. Yes, tine discount code futi yatichapiwa yekuti kana muchinotenga majezi kana muri kunotenga ma-African attire kana muri kunotenga guys onai unogona kuti t-shirt handika woti bottom woti tuma sports ka sport kaka ndimona zvichiginza here woti ka sport kakanyorwa hamene zvakanaka kanyorwa vanokuitira yese guys tena around waone kuseri kwakanzi team Zimbabwe. Yeah, kuoneka
You see? Yeah. Can you see, guys? Yeah, what so so guys, I know kuti still in UK you support a lot panotamba majam panotamba warriors machi majez aya ndipo panodiwa hanzi muna. Do you mean registration? Yes, ye SMD, yes, SIS MELLY diaries. Yes, it will continue soon. Tichato continue. I don't know, we'll still figure out whether tichatanga here kuti one because ticha continue pataka sira antimona, but we need to move antimoziva, we need to move. Yes, right. Hande panye ebi anasi guys, saka kana uchingoda zvese everything watofunga kuti nda kufeka website iripo nongoromba feka wenda asi code chauya kana kwangwara chimirira code kuti unoona discount vekumba direct zvakare code nchauya nayo handika munogona kunanoona zvavanoita asi code ndinayo ndapuwa code pane pakanzi mafanzi manyama ina ndambopaone mafanzi manyama ndipapi ndakuona ini ndipapi ausuboto me pakanzi mafanzi manyama Excited. Okay. Kuboto. Alright, guys. Mafanzi manyama. Hapo. Mafanzi manyama. Ulipoonera. Machembere manyama. Mafanzi manyama. Machembere manyama. Ulipoonera. Parikuoneka. Parikuoneka. Dasina paona. Sinotopona naye sinopona. Mafanzi manyama. Right. Mapaona ka? Pakanzi mafanzi manyama. Kendi chopaona. Ingai. Mafanzi manyama. Hanzi feka uyo ngaende pazamu. Aiwa zviri kwauri ka iwewe kana wakuda kuitigwa design yekuti ndoda kuiswa pazamu, vanokuisira pazamu. Anoona vanokuisira pazamu. Ione sigwa paunenge uchida kuti uda kuzwa papi mukoma kuti hanzi check your app. Hanzi check your app pane munhu aisa message. Anoona. Saka machembere manyama tapinda takaenda. Chati gwedu info yakanzi machembere manyama. SMD tovaranyira SMD torati machembere manyama vakambona chembere yakata sesudai chembere dziri kumusha kuzukushana nava isikana kuti nhadzo kushwa satombo zviziviso zvatinonzi machembere makuti right guys ngatichibva ipapo tipinde munyaya yedu yanhasi antika hanzi mafanzi manyama pagaro manje iwe maidhodhoi vakaipa iwe maidhodhoi ndakakuona tokafanana neni unoda zvinhu you must get one unoda zvinhu magi wakafanana neni you must get one ishi ungati tinge ndakaipfeka musuko japresa musuko wiko actually kwawingiti titakapfeka ndi pfeka ndokumbira shiti ndakarukwa zvitika sport akaiti ndaitanyatso pfeka pachichembere manyama vema taura zvamukudai vari pachembere manyama saka tichazochaita seko totoda ini nazvo ndotoda hood hanzi munodika thank you shamise totoda hood yakangodai so asine ka SMD yakatonyogwa futi kuti kwai mafanzi machembere manyama mafanzi manyama eko machembere manyama kupana pakati sipa machembere manyama acho ndo pane machembere manyama ndo pane vanhu nemari dzacho ipa pamachembere manyama because machembere manyama anoshanda ka hamiriri kungopiwa hamiriri kungotuka vanhu masiti machembere manyama vanhu nezvinhu zvavo hanimaona hanzi anoita mari machesi anosiyana saka iwo ukazo ndichakupa code wini then you can just go wonotsvaga design madesign akasiyana akasiyana hanzi kwawingi right yekwawingi D ndichazoya ndichikupa nyaya yekwawingi D haasi wingi D chete anenge aripo palesta zvakare Monday yacho tinenge tine ma-urban groups line up yese yema-urban groups yese tinenge tine line up kudastabel andimona saka ndichazoya ndichazokupa information zvisere andimona kuti tikufamba sei handingabatanzvisika 1 saka iyi ndichazokupa iwo mangwana because tichine maweeks aripo madiaries tosangana tofara tichienda takaenda kufa kwauya guys life is too short tichikura isusu takakura tichiimbigwa kuti ndichakutevera muzati nzeze dzakamitisana wakawanda guys dzekuti kumba kwedu kune machini unogadzira mabanana tutu nemayuku mazai tutu mazviziva vanhu vakamitiswa nema-urban goods vana masikira vanenge varipo guys tenge chitiwa will be taken back to memory lane tenge tiripo guys hanzi pfeka iri kubased kupi amimbotswana pfeka is in Netherlands but I'm sure vanokupostera they are in Netherlands vanokupostira vanhu vepfeka vanokupostira. Oh yes, they did say to me vakavhura shop ku Harare. Shop Harare? Yes, so those in Harare hanzi desable nayo my next are you coming tenge tiko extra large anenge aripo XQ anenge aripo mafumo lena mafumo anenge aripo imi guys ka akusi kudana nozwa
Tenge kwakoshota mabhishu manyama vana dhumepa mabhishu manyama ndo angoshota kune susu zvedu machembere manyama tetirimo imomo kondudza takakura tichimba kadhomu totenge tichirasa muso kupfeka makumbo kutora makumbo kumaisa kuomedza kumasuro tichitamba konga tidi udzaililero mntu vanoshipa global yes vanoshipa global yes they ship global andiona so vanoshipa global saka hanzi anamba dzepfeka kuharare please right iri paold hararen sports club old hararen sports club yes vaneshopi ipapo hanzi number please old harare sports club saka ndokumbira mundipinirewo number dzepfeka so far vanhu zvekumba direct chazonyatsoya tine code because mukaendeko zvino munodhurisigwa panenge pasina code saka mukazoenda necode yangu ini zvinenge zvine discount SIS MELLY in caps saka ninyora zvazvo ngandiseko nyora ipapa right saka hatindei panyaya yanhasi guys vatiri kusangana hey I hope mune magirazi enyu guys zvindo zvokugwara zvidoro zvinhu zvandingazivi totesta chii mundu mwakirimu kunge right inzwai number for masolar boss chiamaka uya kwandiri mirira code ukaenda unotenga necode inopiwa discount since ndiri kutengesa chinhu ukaenda necode yangu ukaendeko zvino unogona kutenga unotenga but unotenga nefull amount andowana unotenga nefull amount saka ndiri kuti chirega ndite code woenda necode yangu code yemasola iripo SIS MELLY uye masola iripo okay hanzi yemasola yatovepo code yatomirwa SIS MELLY ndo code saka you can use SIS MELLY code yachona vari kuda number can you please also pin in the number dzemasola anmona pina number dzemasola so that vakwanise kubva vakaenda unongosvika kuti SIS MELLY ukangoti SIS MELLY system agadzirwa yaenda ukaita dhiri rako it shows patiri kuti waita dhiri rako inotishowa isusu kuti waita dhiri zvakanaka handika hanzi munenge muri iri kunakasi makazadza here musati madzoka mutigiro something kubva kwake hanzi tips already matanga nguva ikuna right takaenda saka thank you diaspora companies for trusting me ini ndopusha zvinhu guys nditori brand ambassador wemakambani maviri aya ndakapinda ndakaenda saka mukawandichitaura zvepfeka anytime mukaona ndichitaura zvekumba direct guys muzati SIS MELLY ndi brand ambassador vacho mukaona ndichiva nematebhuru ndichinosvikapo ndichimirizika pamatebhuru avo ndichitaura kuti yapara pamutenge musati kuda kuhakira kudii nditori brand ambassador wavo hani mukuona guys kana yesha dzichikokuteverera ka ndizva zvinongoita dzongofamba nemoyesha dzichikokuteverera handi mazviona anoiti ngayate ndichitaura iya kana msindoreva nhema ndiyo izvei hanimona tine more are coming guys kuno kueurope more are coming handi mazviona saka guys handei panyaya yedu yanhasi kwanzi doro repingi ina nditozinga amuriona and I just thought kuti doro rinenge rinotapira kunge amarula and rinotapira kudaka amarula nandizisa rarasipo doro repingi so ndangoriona mushopu ndikaritenga handitozivi kuti rombodzi kudii idoro repingi maipaida right nhasi tiri panyaya yemvenge guys pamvenge imi munozviziva kuti vamwe vanoya nemujolo vamwe vanoya nedzinochemedza vamwe vanoya nezvakasiyana handi mazviona saka ndinoda kuvhura malaini vanhu munofona ini handizivi kuti munoda kutaura kuti chii I don't know kuti wakanyima mari yekustay over here kune uya munin'ina wedu wati ugwadziwa uya akaenda kusleep over onoti kuvatiwa onoti kubigwa foni guys zvinogwadza waenda kusleep over onoti kuvatiwa naye hana kana sendi rakapiwa imomo mukoma naye over aorganiza matsotsi kupinda mubamamya osvika ongotora foni yemusikana nyuwani otora 900 changa iri muchikwama zvinhu zvinorwadza anamazvona pati inotambika nditi minge maenda kumujolo inotambika kumujolo hatisi toda kutaura nezvei saka zvamuri kuda kuti mutaure andika chamunoda kuti mumboshiya nesu takatandara nhasi kwanzi kunyengana you allowed kana wakaona munhu waunofarira uchimudawo ari pano padiaries ari munhu uchiri kana mukadzi unongofona SIS MELLY ini pane jayana ndakaona rinonzi ningi ndisvitsirewo kana kuti ndiitirewo kuti mundikonektewo ndakawa ndikuzhavigwa naye ndikutapirigwa naye ini ndo basa rangu rekuti nditsvake munhu anditi waita kakufarigwa animona waita kakufarigwa hani mazviona so mvenge panoitwa yese guys hani muri kuona saka right nhasi Friday vamwe vatobva vatoenda kumijolo nditozviona kuti nenhamba kuti aiwa vamwe vatoenda kumasleep over kobigwa uko vatoenda hani maona asi havasisa kubigwa vamwe vanenge vachidiwa vachigara zvakanaka handiti maona
saka ndo nyaya yatiri kuda kuti timbonzwa nhasi tizwe zvakamira sei guys. Ibvai matofona, nhamba yekufona munayo tibve tambonzwa kuti nhasi pakamira sei. Pane anga achimbondi nyaya dzacho dzakazara kuwhatsapp ku, ini ndati nyaya idzi dzekuwhatsapp hatichadzitauri pano, dzinozoya dzakazvimiririra, tichaisa pamaaudio tokotumira audio haiti guys, ndine audio manyama ndendepanowo mudhari asi haiti kundiplay yakadaro guys, audio manyama muzoti tava tapasimba isi kudai but tabata musoro kudai guys, but kuti ndiiplay sezvairi right now hazviiti. Please hold the call for 5 minutes. Then go block. See if you number plus 8880. Come on. Saka tuda kumbotanga ndatsvaga munhu anogadzira voice. Saka bamwe vari busy. Aiwa aite brand. Bamwe vari busy neaudio kuchinja voice because anyatsorova nevoice rake hazviiti kuti iplay wese zvairi guys hazviite. Nokuti iroro richatenderera voice note iroro richatrenda. Saka kuti tikandise zvariri hazvigoni. Saka bamwe vari busy kutsvaga voice over. Inoziva voice amen kuti disturb voice so that we can bring the audio because zvariri hazviiti. Achikwe aiwa hazviiti guys hazvigoni. Chero kuti tipose zvakadaro hazviiti hazvigoni right. Okay, pane vari kutaipa ikaitondwa kutaipa kuti chii vanoda kutaipa anofona 06 vanoiziva here namba inyai. Okay, pane nyaya sendowapa mirai. Hello pamjolo. Hello SIS MELLY. Yes kamuningira wangu zviri sei? Ndiri nani muri sei? Aiwa tiripo isu. Uri kuya neipi nhasi? Uri kumujolo here? Uri papi pacho? Uri papi? SIS MELLY ainodze mujolo ndinadzo zvokuti kana ndapedza kutaura ipakazoita apene paita munhu kana ukobheki ndombotaura dzimwe dzinonakidza. SIS MELLY ndine nyaya iri kundibaya pamwoyo yandiri kuda ngoti ndingochitaura ndiserere zvibude. SIS MELLY ndakabva kuZimbabwe ndobva ndauya kuno ndinoshanda mumba. So ndiri kuZimbabwe at one time ndakasvika pastage yekudanana nemunhu anga ari mukuru kwandiri kuti nditrai kusapota family yangu, but that tombosiya handisi kutaura ikoko. So now zvandiri kushanda mumba kunoko, vabereki vangu vanorenda 2 rooms kuZimbabwe. Baba vangu vanoita zvekuvaka, so kana iri time yekuhaya vanenge vasina mari, ndinotumira mari yerent ye2 rooms nechikafu. Mabasa edu emuno muSouth Africa pay yacho ishoma, ndinotumira pay yese dzimwe nguva zvokuti ndosara ndisina kana mari yemafuta kana ichi. So SIS MELLY ndakajoina round last year. Pandatanga kutamba round vanga vane stand yavo yavanga vakatengawo isina kupera kubhadhara. Vandatanga kubetsera kuti ndiipedzise kubhadhara ndichiti vanoisa cabin vanonogara ikoko, zvindirerukire panoti mari yese yandashanda ndichitumira kuZimbabwe. So ndajoina round SIS MELLY vakandiudza baba vangu vanovaka, so vakanditi kuti vanosumudza panzvimbo pekuti vanoisa cabin it's cheaper kuti vavake 3-roomed houses because vanenge vachingoda mari yematerial chete. Ndobva vanditi vari kuda 800 US. SIS MELLY ndinotambira 3000 rand. Ndakutamba round 300 US tandiri 4, so ndakatamba ka 2 times. Pekutanga ndakatamba 100, page 2 vanhu vakaramba vakati yawandisa but tangaita ma50-50. So SIS MELLY ndapuwa mari iyoyo ndakaitumira yese kuZimbabwe ka1. Ndine shamwari yangu ari kwaRusape anoshanda kukanzuru kwaRusape, mvatonditi you know what, I know kuti uda kuitira this for you vabereki vako kuitira kuti ibhadhara rent, but wadi kunditumira mari iyoyo ndakubhadharira stand, mastand ari kubuda maRusape uite pako, noti inini SIS MELLY mamangu akashaya, ndina step mother, so
akanditi zvinozonetsa, if something happens to your father, zvinonetsa kuti unozotanga urwisana namenini wako nenyaya yestand. But I didn't listen, shamwari yangu. Ini nhamo yababa wangu ndinoziva. Ndini mwana ndega, vane atatu, vane mwana mumwe nauna mainini wangu. So ndakati baba wangu rega ndivabetsere vakwanise kuvaka kustand. Shamwari yangu vandatomuignore, ndakatombomubloka. Vandatumira mari yese 800. Yasvika 800 yeye. Ndakatanga kutumira 400 pandakakandirwa the following month vandatumira yaitera yachene. Vandavati ndichatopedza almost gore rese ndichikanda round E because ndakanda ari ma50 so ndichatora almost 8 months kuti ndipedze kuikanda. Zvikanzi alright, sisi Melly ndikakudza chii, ndakanzi baba wangu akandisendera message vakati varwara. Ndobva ndatanga kufunga kuti alright, ndakavachengetesa 800. Vanga vachimirira mari yetransport vachiti ndakavati mwedzi ukapera ndobva ndakutumirai kana 50 motsvagawo transport yakachipa inozokuendesai kupi kuzotakura zvinhu nekutenga zvinhu zvamunenge muchitenga zvekuvakisa. Sisi Melly baba wangu akanditi varwara, zvikanzi musikana wangu handisi kukwanisa kuita sei. Mwoyo ndobva warwadza, ndikati zvino munhu ofa here munhu akachengeta mari anayo. Ndobva ndati endai kupi kuchipatara nemari iyoyo. Ini mupfungwa dzangu ndaiti apa vanhu vakashandisawo kana 100 ndinoshingirira, I will put that 100 back. Sisi Melly vaenda kuchipatara, zvikanzi akukiriniki chako hakusi kurapwa. Maini wangu wakabva watosenderi audio, zvikanzi baba wako atori serious. Melly handidi kunyepa, baba wangu vakatambura vachindirera, ndiri mwana 1, mama wangu vakafa ndiri grade 2. Ndakarerwa nababa until ndapedza sekondari. To an extent yekuti baba wangu would sell bhutsu dzavo kuti ndiwane mari yandenge ndichida kuchikoro kana zvinhu zvekuchikoro. So if I work ndikabata mari andirukwe sisi Melly nditenge hembe, I would rather send it to my dad. Ndakati maini wangu wakanditi varwarisa, ndakati it's fine, chivaendesai kwadoctor. Ndobva ndacalculate ndikati alright, pamwe kwadoctor vachachajwa more mainjection nematest. Ndobva vaenda mbva handitanzi tachishandisa almost 150. Ndikati it's fine. Sisi Melly murungu wangu anonzwisisa. Maweekend ndakatanga unuti anotsvaga shamwari dzake dzoda kuitirwa mabasa, then I'll go there ndonovacleanira wondipa ma250. Sisi Melly ndikatanga kubatanidza mari idzodzo. Ndikati panopera month I need to raise mari yakashandiswa indiidzosere vaende kustand, nokuti handichakwanisa kubhadhara rent, kutenga chikafu nekukanda round. Sisi Melly vavagara, zvikanzi handisokwanisa kuenda kubasa, mwedzi umbva wapera, zvikanzi hatina mari yerent. Inini kuti ndichitumira rent hazvichabhalanse, ndoda kukanda round. Ndakanda round, kamari kasara ndavatumira, vati rent yaramba kukwana nechikafu. Tori pamberi yepi yamuinayo. Sisi Melly handisizo kuti ndoti ndakadyirwa here kana kuti ndakashandisirwa, I don't know. Sisi Melly 800 yandakareza. Sisi Melly ndandisingatenge mapendliners, ndikaita problem yokuti ndinokwenya kuzasuku, nekuti ndasinga afford kunotenga mapendliners. Ndakucheka tumachira kana ndiri kumwedzi ndichisa, ndandisinga afford kunotenga mapads. Sisi Melly pa 3 months ndakaudzwa kuti the money is finished, yapera. Ndikatanga kunzwa kuti tabhadhara rent, tatenga chikafu, mwana wamainini wangu abhadharwa fees, mainini wangu varwara, mama wavo varwara, vaenda kumusha, that man was finished. Ndobva ndasarwa nechikwereti. Mind you, Sisi Melly, this is round yaitanga ye400 yekutanga, that was last year. Another 400 yaitanga January gore rinori, that's 8 months ndichibhadhara round. Sisi Melly handisati ndapedza kubhadhara round iyo, but mari iyo yakapera Sisi Melly before January. Yakapera end of January, February, March, the man was finished. Now Sisi Melly ndinoita stress yekuchafunga kuti vanobhadhara sei rent.
vanojikei then ndine mari yeraundi yandiri kukanda. Sisi Melly, I feel like kunge ndiri kupa vanhu vandiri kukandira raundi, I feel like kunge ndiri kuvapa for free. I didn't use that money. Ende mari iyoyo haina kuenda kustendi kunovaka. Ndangoti ndizvitaure Sisi Melly zvibve pamwoyo kana kuti shamwari yangu wandakambobloka uye akazonditi zvavo mandako akunditaka ko imba yapaki wakashumirwa mapictures here. Ndikati hakuna imba. Zvikasako chiri kubhadhara rent. Ndikati ndiri kuvatumira rent. Sisi Melly, ndakaudzwa kunzi hakuna chikafu. Baba wangu inini kuti vandiudze straight dzinonguva havataure. Ndikaita shamwari yangu vanenge vachiti zvinhu zvese zviri right. Mainini wangu ndo vanotaura kuti tinoda chikafu, tinoda chakati. Mainini wako yavo ndo vakutonyengera baba wako ivavo, ndotonyengera muzara wako mainini wako ivavo. Exactly. Ndikaita shamwari yangu inodarika nekumba kwedu Sisi Melly ndo inondisendera message paWhatsApp kuti naiwe nekuchena chena kwese kwauri kuita. Sisi Melly, munozva life yekuno kuSouth Africa ndinogona kungotorwa mapictures ndakamira pano pakanaka ndozviisira face powder. If vanhu vari kuZimbabwe they will think I have money. Sisi Melly, ndinotsvaira mumba asi ndikageza ndikabuda apo ndikakudzai ndiri house girl munoramba. Shamwari dzangu dzine dzadarika nomba kwedu ndo dzinozonditi naiwe utadzawo kana kutenga chikafu hakuna chiripo. Sisi Melly, last month mabhosi angu vakaenda kuZimbabwe ndakatenga grocery ndikavapa mari yekuti chikafu yandee ndashanda yeye kumapisi job anendichiita mari haitenge chikafu. Unonzwa vachiti tandine zvikwereti tazodai. mainini wangu vanobva vatakura mari yacho yaikoko Sisi Melly. So ndazotaura nadhedhi ndakamuka ndakakwira BP yangu ndinopa mapiritsi eBP Sisi Melly. Izvozvi ndiri kumwa mapiritsi edepression. How old are you? Ndakazomuka ndine 27 Sisi Melly. Depression and BP mapiritsi at 27. Sisi Melly, handinwe mapiritsi eBP anopuhwa vakadzi kana vanenge vane nhumbu kana mapiritsi enhingirikini anonwiwa. Ndinonwa mapiritsi emachembere eBP aya. Mukandiona ndiri palaini ndichinokolekta mapiritsi nendiri pamapiritsi nemachembere ndo mapiritsi andinonwa. Ndakazoona baba vangu vandisendera meseji madhezi adarika yakasenderwa ma3 meseji iyoyo pandatoshandisika ndikati waivasenda meseji pakati peusiku. So kubva zvazvaitika handina kana kuda kutaura navo kuti ndizvibudise. Ndakangochengeta mwoyo mangu. I would cry mausiku Sisi Melly. Ndakaenda kukiriniki ichinokolekta mapiritsi. Dokta wakanditi why is it BP yako iri kuramba ichikwira instead yekuti idzike. You need to talk to someone. Sisi Melly, handisi munhu wekuti ndinosununguka kuti nditaure kune munhu maproblems angu. Ndasenderwa meseji pakati peusiku. Ndavhura meseji ndikuonawo baba vangu vari ndinoziva kuti wakambondibetsera nemari yawangu wati tinoendesa kustendi kati zvakaramba asi ndabatikana chaizvo. Ndamboda kuzvichengeta pandazoona kuti ndofira kuhope. Bhuku remeseji Sisi Melly zvikanzi hanzvadzi yamainini wangu yakauya kumba. Hanzi mbwa watotanga ukurukura hanzvadzi ichibvunzawo mwana wamai vayo kuti kustendi makazoenda here. Ndopakana mainini wangu ndatotanga kabhizinesi kangu kekutengesa ndikuitira mwana wangu because ndikafa ndodosiya mwana wangu ane pekugara. So dheti ndopa vakanyora mumeseji vakati handi ndakabva ndabvunza ndikati komunogoti mwana ko uyu wangu akutibatsira nemari yacho wangu ari kusouth uyu zvikanzi munhu mukuru ko handi anozviitirawo zvinhu zvake here. So baba vangu ndopavaitsana ngoro vakati ndakangosumuka tsano varimo ndobva ndabuda ndobva ndaenda. mashoko iwo akandirwadza ndichizoti mwoyo wangu urikoko ndazoti kutambudzika kuti utumire mari ndiwo akabetsera kupedzisa stendi. Sisi Melly, ndakatora mukana iwoyo wekutaura zvese zvanga zviri pamwoyo. Ndikati munongoziva kuti dhete ndimuka makafa ndikadzingwa basa ndinoshaya pekugara kuZimbabwe. Handina mai vapenyu Sisi Melly, handina sisi
andina muningina ndiri wani. Ndakachema Sisi Melly pafoni ndikati munomboziva kutambudzika kwandiri kuita. Sisi Melly ndikabva pakuva ndoda kungokutira screenshot kukutore foto remusoro wangu ndikutumire izvozvi. Sisi Melly ndane free hand yakupinda mu4 months. Sisi Melly yekuti aichaoneke malaidzi I can't afford kunoirukwa musoro. But Sisi Melly vanojika mari yangu kunge ndoziva mashoko ababa vangu akandibata. Ndakakumbira murogo wangu ndikatokumbira kufundira baba vangu meseji yavanditumira baba vangu asati vambotaura neni zvinhu zvakadai. Ndoziva kuti dzimwe anombonetsana maitiro wangu but baba vangu havataure neni nenzira iyi. Ndakafona Sisi Melly kuZimbabwe ndobva vatimira tibude pamba tifambe nditaure newe. Pandataura navo zvikanzi mwana wangu ndine urombo. Ndakashandawo kamari kangu kekuvaka ndikapuwa 400 US. Apa ndapa maine wako 400 ndikati cheketai mari ndoda kudzosera mwana wangu mari yake yatakadya. Anzi ndavapa 400 iyoyo vakabva vatora. Anzi vakabva vati ndiri kuda 80 US kitchen unit handinayo haichaiti. Anzi ndikati munongotora sei mari yekichen kuti munoda kuita kitchen unit? Tiri kurenda. Mari umbogara nekitchen unit tiunganidze mari tidzosere mari yemwana. Anzi pandakabva basa ndakasvika kitchen unit yakamira mumba. Mari yamainasika. Ambwa ati mama wangu arwara ndakwenda kumusha mari yamainasika. Unoza Sisi Melly baba wangu akanditi mwana wangu ndokumbirawo ndozva ndakakupa mutoro raundi uri kukanda kwauri chikwereti. Kana wapedza unoti ushande mari yako uunganidze mari yako utengewo kana kastand kumarozevha kuri kutenga vamwe. Ndiri penyu mwana wangu ndisati ndafa. Handisi kuti kana kuti nditi mari yacho ndinounganidza zvekare Sisi Melly zvinonditora makore manga. Upenyu Sisi Melly noitaenda ndokunditeerera. Ndachida kungobudisawo ndisorore pamwe pfungwa dzangu dzingasorore. Ndaita basa Sisi Melly bye. Usadone mnini. It's a complicated situation because kana baba vane real life nemwana wavo. Now baba wako is caught in between. Now vanoda mwana wavo, he wants to do what is best for you. And iwewo uri kuti ndikushandira baba vangu kozi vakandichengeta kubva ndiri mwana mudiki ndakasiyiwa namai. Baba vangu vaitengesa bhutsa kuti ndipfeke. Paita mai ndapinda pakati, and at the same time we can't tell your father kuti vasane namainini vako. And at the same time we can't tell you zvakare. I can't tell you kuti don't send anything to your father because baba vako vanenge vari pataiti. Guys, I don't know what to do. What should I call? Nina wangu ndiri kunyikawo iri kure. Andina wangu mari ndikumbira kukutumira 20 pounds, right? Andina mari ndikumbira kukutumira 20 pounds. Uri kwemusoro. Take up my pants, Sisi Melly. Take up my pants. Utenga my pants. 20 pounds. Utenga my pants. Sisi Melly, ndikabva koino Sisi Melly ndoda kuti muone zvandakaita musoro wangu Sisi Melly. No, ona zvemusoro totevi luxury, but at least tenga my pants. Andini zvemusoro Sisi Melly. At least tenga my pants. Uri kupi? Ndakutaura Sisi Melly.
All right, here we go. Tine 100 pounds yako yaiswa futi na somebody else. Mwari wakanaka guys, thank you very much. Now you have 120 pounds. Pane somebody atari kutumira 20 pounds. Look, listen mningina, mari ish nde yako. And we are trying to tibvise swords iri pamatama ako. And tikutira kuti mari iyi zvavepo mningina wangu, don't send any money to anyone. And tukunzwa, tora mari iyi uchengete. Senherera, uri nherera. Mai vako vatori mukadzi wacho ari kufunga zvemwana wake, asi kufunga iwewe. Saka the best that you can do at 27 zera rako pa 27 so taito enjoy your life ufunge. But iwewe already wakatakura mutoro wokuti ndarwadziwa ndikunyepera, ndarwadziwa. 27 taito enjoy tisingatombosi kuti zviri kufamba sei, but iwone mutoro already. At least find somewhere wokuti zvivakire. And find somewhere wokuti zvivakire, right? Tine 20 pounds zvakare. So we have 140 pounds. Yatave nayo panapa. Pane mumwe atara kusatuni, let me just again even ngotora ma screenshot ndipe kuti ndisazokangana. Andika 10 yapinda zo. 10 yapinda. All right, there's another 10 yapinda. So tave 150 pounds. So mari yako yatoti or 150 pounds, I think you're now close to $200. And one again play screenshot here. Ush. I'm just taking a screenshot. Right, pane ari kutumira $30 from America. So we have $30, we have 150 pounds. Tine $30, 150 pounds. Tine $30, 150 pounds. Tine $30, 150 pounds. That's what we have. Hands uri kupi Cape Town, ndokumbira kuita hairdresser wako, ndoda kuruka musoro. Hands ndoisa PayPal. No, play to PayPal yangu haichashandi. Mkoma kuti you can pin your own PayPal. Mine haichashandi. We yangu haishandi. Yangu haisikushanda. Uyo une PayPal here? Une PayPal here we? Imwe $20. Is your rule ndokumbira on admin? Can you please take in my screenshots in comment section? Receive $50, 50 pounds. No, mari yako yakwana yatokwana mari ichakwana mari engineers. Mari yako ichakwana mari. Guys, let's keep pushing, guys. And a 5 pounds, let's buy a stand. But diaries in area 27 is much ziva, guys. It's very rare kuti tiwane mwana and 27 atambira pa diaries, guys. Vanotambira mukwamunoziva. But 27 akutanga kurarama life. Guys, let's buy a stand for her. Let's buy a stand for her. Let's buy a stand for her. Let's buy a stand. So in India, 20 pounds plus 500 rands. And 20 pounds plus 500 rands. And I'll find somebody else who to me 500 rands. And guys, and something under 20 pounds. How do I send it? Right? We have my two. Come on, now the crisis. Who is going to collect this thing? Can you? I don't know some account there. Jan. The one that you're using. Apana account number cap. They bang up an account number. Yes, my account, but we need one person who's going to be accountable for this money. We need one person who's going to be accountable for money. That you just said. 200 money stand. The account outing your stand. Do you have a stand somewhere? It is money. 10 pounds. Thank you, Amanda. Thank you, Amanda. Rundo utakure ma screenshots ese. Iri kunzi mari stand yako. Yakanzi 1,000 including 200 yasabuk, so 800 ne 200 yasabuk. Guys, 1,000 you can do it. 1,000 US dollars we can do it, guys. We can do we have muna legit a ripo. Anokwanisa kuti uzo zvichoka ndoti je stand zvichoka di ripo because vanhu vari kujirwa mari nenyaya dzemastand. Ndinokwanisa kukupa namba dzake simele. Mandi 20 pounds. Unokwanisa kutipa namba vari mu SA tine ma admin. We've got Durban admins, we've got Cape Town admins, we've got Joburg admin. You can get hold of any of those guys. We can do it. $1,000 we can do it. Atenge stand yacho kumamisha ikoko. At least chikuru ndepe chekuti aite pekugara. Inerera guys, hana maya pana chakura chero na baba. Akura chero now. There is a reference I can stand so that we know. Anzikana makuisa any money, please use the reference I can stand so that we know we can account kuti paiswa Maria can stand. Ngauye in Athlon tomorrow ndiri off ndumuruke musoro. Okay, ndokumbira mutores inonzi vari kuda kumuruka vetora iwo manamba ma admin so that we can give ye ma number
ekuti akwanise kuti hanzi use my account ndivhifungai munziya ndaposta yenyu yamukushandisa but yangu ndandisingadi kuti mushandise iyoyo isai yavhifungai the other one isingashandi. Alright. Hanzi tokumbirwa namba dzako paiswe e-wallet. Can we have your number? Paiswe e-wallet. Saka isi tikatenga stand baba vake ndo vachavaka. Tichapa baba vacho basa rekuvaka. Thank you for that one. Hanzi ndibate ndine 12 inch wig. Wow. Thank you Mandarin hair. Thank you. Pane wig yako 12 inch yawanzi uchapiwa. Admin, I think mukutora ma screenshots. I can't transfer money from Germany to England. Pay your PayPal. Mukoma Gordon. Varikumbira paper. Ariku South Africa. I think with a paper you have in South Africa in none. Because Bamni wanna send it kwa arimu account. Okay, but andina manchi. Amuna paper ya Bamni. Phone ya Bamni. I say vakupe paper ya. Alright, I don't track. Hands babaga to SIS MELLY. But will it be okay, guys? Kutipa umemunu. Basa. Baba wake tizati varikutambra. Baba wake vanda mwana wao. Baba wake vanoda mwana wavo. It's just that kupinda maini pakati. Baba wako vanova katsiba dzakanaka. Ingori nyaya yekuti mazuva ano mari dzachazi chabude. Ndomari dzakaderera. Baba wako vakati ndisanda mwanangu taka izvozvi pashoma. Ndikuvakire ndisati ndafa. Baba sisimete ndakafika kuti vari kunofamba mungwana. Dziri kuuya. Ngavangu remember kuisa okay, let's just try to do it. Go to paper, so we'll find paper. But I think when account number is for you could pin a man who just put imomo paper account imomo then told Zokana yo yes pan kuti pay to Maria cat. If you don't mind, guys, can I masita will just take you mention your names here and then let's do it, guys. $1,000. Let's help somebody else, guys. And this is what this is what I show mascati guys. Name come na phone. This is what I mascati exactly mascati guys. Thank you Agnes, ne 50 stars. Baba wake vanomuvakira guys. Baba wake vachavakira mwana wavo. I think that will be okay. She needs to advertise the father's good week. Yes. Untipe baba basa rakaitwa baba wako tivape basa, but now chinorwadza baba chita basa guys. Mari meni vanongotora chita penyu mwana wavo ndo zvinorwadza. Meni vanotora mari baba vanotora mari yavo nopa mainini vaya. Baba mainini vaya mainini vakuronga zvopenyu mwana wavo uya sara akamira pachena akadaro ndo zvanetsa. And at the same time we can't tell baba vake kuti divorce mukadzi wenyu chengeta nemwana wenyu munhu murume patovewo nemwana futi aripo anoona. So ndozvo zvimwe tinosangana zvipakurarama izvi, but mningi wangu unozati chirega kuchema titaure, chirega kuchema. When out warangarirwa nenyasha, my diaries have come through for you. Chipukuta msodzi wona iri kuuya mari yacho iri kupinda ka. Thank you. Wona zvinoita mwari vangu ane chinangwana. Asi ndinogaiti kuzati munonyara mukanyara mugwazi ukanyara muchindonyara vanhu mwana uyu yangouya tikuta mijolo yabva yatanga ichirwadza, but ndo pandotaura kuti mwari vanotaura neni so dzimwe nguva. That's exactly what I was talking maskati. Maskati guys, I was having a conversation na Mkoma Gordon panapa nditi Mkoma Gordon, how about next year we try and to proposal yedu ku government tokumbira stand kwete yekutengeserwa yekukumbira ye-charity, then we go tochoka kumariseva tokanyigwa dinner, then we build a bigger house. Kune vabereki vari kuna na diaspora vari kuna South Africa vari kushanda, vana vavo vari kushungurudzwa kumba, then totora vana vese vaya tovaisa imomo, then we find vanhu vanogara nevana kana 2 kana 3 vachigara, kana wese anenge achinda tambura napekugara ari mudhayari anoenda kunogara ipapo, poteka kuitwa maproject ekuti vanorima muriwo vega. Toenda kune vemvura tonokumbira mvura. We can do this guys pasina mbobudisa mari yakawanda. Tikaenda kune vemvura kunoproposa kuti ndezve charity, it's not ours, it's imba yemunhu. Andika ndezve SMD vanogona kutisira mvura mahara kuti varipo vaite maprojects. 100 pounds yawe. 100 pounds away. Oh, thank you. Kutanza 100 pounds yapinda. Thank you. Then it's not nhasi. Ndikati we need a common because my dad is fed up. Tine vana vakatakura kurema. But kokuzoenda one day hakuna. I was saying it maskati. Ndichitaura nava. Nditi kokuzoenda panenge pasina. So if you can have accommodation,
handika inonzi wese atambura mudhayari enda unogara ipapo as long as chinogona kujoinawo kunorima muriwo zvekuti vamwe muchitengesa muchinoita huku muchitengesa iyo 100 mukutadza 100 pounds iyo dzirikupinda dzese dzirikupinda vanhu vado kuti masitaona so that's something zvana ndichifunga izvozvo kuti kana mwana ashungurudzwa uri kubasa iwe weekend you have the kid ogara ipapo then munhu anenge achigara nevana tichicheka mudhayari wese is free kuendapo anytime kunocheka kuti vanhu vari kugara sei pakamira sei vari kuita here maprojects avo vari kurimawo here makabheti vari kurima muriwo vanotenga chikafu vega vachiita maprojects varipo vanotenga chikafu yasvika ma300 wow that's good patove ne300 already yapinda hanimoona so isandana ndichitaura asi ndichitaura kuti 2024 tikutifonga kuti timire tiende tinyore proposal right now tisubmite kugovernment hanimoona kuti aisi yedu ndezvecharity kwavanenge vatipira stand ikoko ndokwatichangoonotsvagawo pekuti tivake tikaita zvokukanyisa zvitina zvinotiitira hanimoona so I think my dad is you can rally behind the idea kuti we need this toziva kuti vana vakafanana neiyeyu zvikanzi zvaoma nhasi pane chaitika tinongomudza kuti enda unogara ipapo go and stay there ugare nevamwe vana vari ikoko at least mune a roof over your head nokuti ndo chiri important zvechikafu vanoshanda madaris ndinoda kutendai handizivi kuti ndingati chii ndakuza kutoda calculate nganditsvage calculate shandisa iphone because inoramba njokuleta. Madaris, thank you very much. I don't know kuti ndoti chii. I don't know what to say really. I don't know what to say guys. But zvamatitira asi matigonera nedwe maite henyu. Vari kukumbira e-wallet number yake. Ndokumbirawo e-wallet number yake. Manje ndoinyora pakati ndoinyora. Pakapina yai account number manje ndingaisa e-wallet number yake andichakwanisi. Inyora pasi ndinoyenda. Ndinokwenda pane namba simeli. Hauna namba? 067. Mira. 067. 237. 237. Muri kuzwa namba andika 067 237 454. 454. Aiwa yakashota. 067. 067. 237. Sorry. 237 454. Dzakashota. Pakashota one. It's not easy. BP at 27. Isu chache machembera atina BP. Mwana 27 atove ne BP yekufunga nezvelife yako tindoita sei. Ya, pakaipa. Ndinondisa pa WhatsApp pano simeli. How is it so? Funga dzako dza confuse. All right, it's fine. Take your time. Do you arrange for WhatsApp? Elaine ni kwa WhatsApp. Then nachaka ndisina ndinalo. Aiwa uri kusirira namba inoti 067 237 2454 ndo namba 067 237 24 ndo wachisirira 2454 right. Madaris ndokumbira muzvisire malove nemalikes. This is what we have right now. This is what we have right now. Mari yake ishi ndo yatinayo right now. 500 what? 75. 575 pounds. This is what we have now. 85. 5,075. 585 pounds. Ndo mari yatanayo ishi. 585 pounds. Wow. Tasarigwa ni shoma kuti mareke stand ikwani. Tasarigwa ni chimari shoma kuti mareke stand ikwani. Antimaona ndo yatasara nayo. So would love also kuti utipe namba dza baba tizotaura na baba. Iwe uripo ini ndiripo titaura. Then I'll pick one of the ladies vari ku group re global kuti avepo. Then totaura na baba tichikumbirawo tichinzwawo kuti mari yakwana kuti vacha anti ndiye kutenga inde stand yekutenga ndi
yatove 605 tane 605 tane 605 ish tane 605 tane 605 pounds, so almost almost $800 $800 ndinovatave kuSouth Africa ru ane 1313 okay I calculate I change 13,000 something. Okay, no I change ndafunga kuti imari yabata saadmin, right? Okay, sa varikuisa ma-e-wallet guys, numbers not 067 237 2454. Baba ndosaka ndinotaura nababa, ndosaka tiri kudautaura nababa, me and one person ndotaura nababa kuti mari ndeyemwana, mari haifangi kuenda kuna mainini. Mainini afangi kutoziva kuti isusu taitira mwana ndiye wataitira mwana wedu ushu, hatisi kuitira ivo. Saka I want to make it clear kuna baba. Ndosaka ndakumbira kuti I need to speak to baba. Ndiyani mwa ndingaona ari comment section wandingapika kugroup global ukuthi ndingataura naye. Do we have anybody wamana mu comment section? Jan. All right. Jan. O Jenny, sisi Jenny. Ndokumbira ukuthi mundibate si Jenny kwanza kumabvisa account number tsataisa yakapiniwa. Account number yakapiniwa si Jenny. Ndokumbira ukuthi mundibate ku WhatsApp so that you and me we can call the father, we can speak to the father. Vaziye kuti tikuitira mwana ushu. Haisi Maria mainini, and the mainini must not interfere. Kana chito to the mainini, you are going to tell you direct. Because takuda usapota mwana uyu kuti aite pake. Chira kana 2 rooms ndedzake. Akabva ku South Africa zvikanzvapera nhasi anodzokera. Hanzi mangwana ouya ku Athlone. Want to give her also my perfumes. I want a side hustle too. Thank you Connie. Thank you Connie. Mara kuti zvakanaka, but iona Connie number dzake ndadzitaura. Tora inamba mumufonere, mucommunicate naye, anozodzoka achitipa feedback isusu kuno kuti ndakapiwa 067 237 2454. Kuinga account number yakapinwa one. Account number ilipe yakapinwa. Oh, yabviswa pani ndifunga ndiruwa pina aisa yakanzi simanga yakatira. Alright, but it's still fine. Mine, we need to speak na baba. Toba tangoza point blank. Kana mine tichivaudza if it means tukuzofonera vese vari two. Vakamira nemukadzi wavo, I think that's fair. Andi kufonera baba mukadzi wavo tukumbira mise phone paloud baba. Tauya zvese tukukumbira imi baba mutenda novakira mwana. Ende munovakira mwana uyu. Tichamubatsira. Antika tichatenga stand yachona. Iwe wochishanda manje. Wakuzoti right now munin'ino wangu mwanangu kubva nhasi mani wakuva nemaoko 2 akakwana. Uri kunzwa? She needs to work for rent yavo. Baba vako kuti zvanda kuvaudza ini. I need to speak to your father. Because iwo uri mwana wedu wepano. So baba vako iwo ndi baba wedu. We need to speak to him. Baba vane maoko. Yes, zvinooma but zvakomera munhu sezimbabwe. Mainini vari kutengesa. Mari yavo yekutengesa vari kuvakira mwana wavo. It doesn't work like that. Mari yavari kutengesa ngavachibhadhara rent. Mainini ngavachibhadhara rent yavo wega. Iwe kubva nhasi mwanangu usasati nakudza zverent you are not involved. Iwe wakufokasana nekuvaka kustendi kwako 3,000 uchavaka mwari vacharopafadza va 3,000 iyoyo. Uchatanga kukanyisa zvidhina, uchavaka 2 rooms dzako mbijera slowly but sure. Zvikanzi nhasi paitika something unepe kunotangira. Andiri kunzwa? Unepe kunotangira. So hanzi mune USD account here. Hatina ari ku SA, ari ku America. Nyaradzi. Anotutumira PayPal. Hanzi unoisa pa PayPal. Munyaradzi unoisa pa PayPal. Pachasa PayPal. Then so kubva nhasi chirega kuita stress. Chitobuda mazviri. Wazwa? Zvokuti rent unoita stress yerent iwe wakubhadhara round yako chete yemari yavakadya. Hati vakavhara mwena munobuda nemazvineshwa wega. Wakubhadhara round yako, uchipedza round yako wakuchitanga kuita zvokuvaka. Stand yako isusu toda nhamba dzeuna tenga stand. Hatika kana stand yawanikwa ikanzi iripo toda kutaura sabhuku. Haminoti ndiyani wanotrasta manje ari paground. Mari yedu yava 720. Mari yedu yava 720 guys pounds. That is close to 7, 8, 9, close to 900. Tasara bijana ne 100 kuti kwane 1000. Tasara ne 100. Yes, Mnyaradzi is now in USA. Tasara ne 100 kuti kwane 1000. Animaona inodiwa. So une munhu waunotrasta here chako chako panyadzi stand up. Simeni inini vanhu vemastand ndirimuona kumwe group randakajoina musuna apo ndirikuona vanhu vari kutenga vachitumira kutenga kwavanenge vaita process. Ndogona kupaiwo nhamba dzacho motaura naadmin wachene anoendesa vanhu kuna sabhuku wachene. Ndinokwanisa kupai nhamba dzake. Hatikwanisi kutaura sabhuku toga here.
because kana kuri ndekupi ikumi sendi ndekupi because togona kutuma Shumbress ari kuZimbabwe. We can give Shumbress mari transport oyenda kuna Sabhuku. Anti kwaseke. Seke ndekupi? Kwaseke kuHarare. Harare. Kuruti kurutengeswa mastands ekwasa. Right, iwo chibatani ngirikiri. Munhu wako iyeye womastand neni ngatichi uchiuya naye nditaure naye tataura naye then otipa information toda number dzaSabhuku tokumbira tichataura naShumbress tomukumbira kuti akwire tomupa mari yebhasi kuenda kuHarare onoona Sabhuku ava aclarify zvinhu izvi paground because hatozodi kuchema guys vana kuchirwa mari dzemastand tozodzoka tichichema panoti mari yakaenda pane munhu wakapiwa mari akadai better kuti tianze kwadema padhuze. Alright, better kuti paite munhu akuenda paground. From our Vega team. Hold on. From our Vega team, we will donate to buy purchase Team Zimbabwe t-shirt. Okay. Bought with code stand to a total 70 US. Wow. So. Thank you, Feka. Feka iri kudonate 70 US, right? Yes, I got two t-shirts aya andakapfeka apiwa two t-shirts ake efeka ne$70 US andika apiwa two t-shirts efeka ne$70 US. Thank you, Feka. Thank you. And atenga ma t-shirts too achishandisa code yakanzi stand. She will give us 70 US. Oh, okay. Anzi munhu anotenga ma t-shirts too. Ukashandisa code yakanzi stand. Saka right now takumbirawo guys, 2 people who are going to buy, kana kuti 4 people who are going to buy my t-shirts efeka animoda ushandisa code yakanzi stand andika yese mari yamatengesa imimi inodzoka back kwatiri for mana because we are short with $100 panapa kuti kwani let's say maybe 200 kuti anozokwira kuenda koko under my transport animoda saka tikuda $200 chete animoda saka mukapane vanotenga machetse vachida munotenga machetse please takutenga kusupporta. We are now doing this to support animoda tochienda kunotenga machetse 2 kana 4 hatika mari iyo iri kudzoka back kwatiri kuti ikwanise zvikwanisiro tikwanise kunotenga stand animoda kupfeka animazwa saka tinoda kutenda muningi wangu chetana nekuseta pedza but we need to verify the stand. We need to verify stand zepa Facebook kwete because nyaya dzepa Facebook dzemagroup as I'm sending thank you Munyaradzi munyaradzi akusa $100 nePayPal. Thank you Munyaradzi. Right, mari yedu yakwana, mari yedu yestand yakwana, tasara chite nemari transport tichakiakia tasara nemari transport yekuti watinotuma $10 donated. Thank you Connie, my twins, £10. Thank you. So takutsvaga yekutukumbira mune kukwira because Shumbress anogara kwekwe saka kukwira kuenda kwana ndemako anotoda mari transport timukumbire kuti aende anocheka kuti zvinogona kuita here kuti ndizvo here zviri kutaurwa zvestand izvi ndizvo here zviri kutaurwa zvestand. Then we start from there. Aiwa mari yedu yakwana guys. Mari yedu yakwana. Mari yedu yakwana. PayPal yacho iripi? Tipine PayPal. Nini wangu achandi turambo chema ka apa wawe unikuwe tuchifara. Manje ukaramba uchichema achichani ngiriri. Kwai pane ati anomupa stand kumasvingo. Anomupa stand chaiyo. Thank you Mesigara. Thank you Mnini wangu. Thank you Mfana wangu. Anomupa stand chaiyo kumasvingo. Iwo uri kutsvaga stand kwaunoda kuti kuda stand anyway. Kuna kusvika baba wake kuti azovakira kwaanokwanisa kuenda baba wako anokwanisa kuvaka ndije. Alright, saka tongoti kudema ikoko. Alright, saka kudema ikoko kudema ndati baba wake padhuze potokwanisa kumuvakira saka kudema ikoko andika. Right, thank you Mfana wangu. Tichataura, we are going to come back here and give feedback kune vanhu ava kusvikira imba yacho yapera. Right, every pawanenge waita progress you have to come here wotora ndavewo pakati kuita kuti musi unowana umwe anoda kuti ndine semendi okukandira semumoti ndine madhoo andisingashandisa ari pakati ndinotora unogona kutora imba yako ikatokurumidza kupera.
You don't need a big house. Handika, you don't need a big house. You know, going to take 2 rooms, 3 rooms, shades. It's enough for you. Then what you can pay that? Yeah, Darlington, Maria. Yeah, Darlington. All right, thank you very much, Munya. Thank you, Maria Kwanzi Ashika. $100. Thank you. Hands no kumbro number you sis Meli. Number yangu awadizutika nasa number yangu hadisibiyo. Munu wesa ni number yangu. Simangalisa number yangu telipa page. Munu wesa ni number yangu. Munu wese ni akandiwenga cheyana yo number yangu. Ni anu nituka cheyazi number yangu mfoni makana yo. Ndozo shiri. Saka number uchapiwa comments no problem. Dumebi, you can go na Shumpress, no problem. Thank you, Dumebi. Bishumanyama. Thank you, Dumebi. Ati are willing kuenda na Shumpress kustendi koko kunofambira nyaya dzestand. Thank you. Anzi stand ndi Elisha Madema SIS MELLY. Kukune stand kwa dema kwandibate zve Elisha kanone stand chinotengesera yo chindibata tingotenga iyoyo. Padema iko kuchindibata. Free stand chindibata aizve. Albertina Aisa. Thank you Albertina. Thank you very much. Chindibata zve nai nikikiri nai brother tione. Saka iwo zvako zvinenge mwazi na Mwari mukati nasi Mwari venerera. Mwari vechirikadzi, Mwari vanorangarira nherera dzavo, Mwari vasakanga nherera dzavo. Nherera kana yarangarirwa, guys, Mwari kana varangarira vanorangarira. Mwana uyu arangarirwa izuva rake. Let's not be jealous, let's not hate on you. Kana Mwari vakuloketa, vanokuloketa zvina basa kuti uri papi. God will locate you. Zvavaita mwana uyu. Mwedzi unoyu kune vakawanda vachaloketwa. Kune vakawanda vacharangarirwa mwedzi unoyu. Sara yenyu amenenyu vari kuti joina kuma prayers na 12 joinai tijoinei pane zvakanaka zvakawanda zvichaitika tiri kunamata se diaries. We are coming together na 12 dzekuno ku Africa E1 12 dzekuno ku UK ku Africa E1 mwedzi wese wa August tichinamata pamwe chete. Pane zvakawanda zvichaitika, pane ma life akawanda chachinja, pane zvinhu zvakawanda zvivanhu zvichachinja nema prayers atiri kuita iwayo. So if you want to join in tinenge tiri pa live ndo patinoitira. Nhasi tinenge tine another guest achatipa shoko 10 minutes and then we dwell into prayers. So it's up to you guys to be part of that anointing group ratatanga kana kuti I dedicated my time kuti mwedzi uno wese August wese just to cover you all guys, just to pray for one another, just to kunamatira life dzevanhu dzichinje. Mwedzi wese tichange tiri pa prayer iyoyi, mwedzi wese tichange chita prayer pano, as long as we are available to kuita prayer iyoyo pano. But I can this story point in kuti time iyoyo chatotsvaga munhu andotopinda neaccount anotoleader that prayer inofanwa kuti itwe kusvikira August apera. Anzina sisi wini shino sabhuku kude mabhuku sister yawe yakatenga stand ikoko and when she was in Zim in October saka vanozoti connect as well. Aha. Whoa, zvaita. Hanzina sisi wini one of the counselors here. One of our counselors here, you don't know him. Guys, vanosikama nevanhu vanomboya ma problems avo. Hanzi, I know the counselor the sabhuku wekwadema ikoko nokuti sisi vangu takaenda kwakanotenga stand saka ndine zvese ndichakonekta inavo saka zvaita guys, you don't need Facebook people, we can just do it. Hanzi ndaisa kupepa mkoma yangu yenyu naletu right. Hanzi stand $1,000 kudema $1,000 kudema right. Ndingino wangu tenda kuti uchipinda mcomment section uchifana nevamwe zvako zvaita ndichika we have the money, mari iripo yaunganidzwa, then we can do it. Andika we can do it. Yes. Tariseva 100. So tinotenda muningina wangu 122 pounds ku PayPal. Wow, 122 pounds ku PayPal. That's great. That's great. Neya munyashika as well. That's great. That's great. Mari vakanaka. Mari yashika. Yani? Monday. Okay. Mari vanoshamisa, mari vakanaka, mari vanongotanga rangwa zvose guys. Ndotaura kuti ukafamba namari, if you trust in God guys, you never go wrong. Kana mari vachida kukuningirira chero zvakaita sei, mari havanyadzisi ende mari havashanduki, havana basa kuti iwe kuti chii. Kana nguva yako kuti vakuropafadza yakwana chete, unongoropafadzwa. Havana basa kuti ndingai kuti chii. Nino kucheka tikusiye uzorore tendere mberi antika. I think yangu kuti kukute msodzi right now. No problem. No problem. Kana nda kufondera baba wako, ndoda kutifondera baba wako I don't know. Tinogona kufona, tinoda kutifondera manino aripo.
so that tingota clear kawan kuna maini wako we need to be clear. Yes, she came from Nancy as well. All right, SIS MELLY. Thank you very much. All right, thank you very much. Bye-bye. Bless you. Right. With Elisha, who is a sub-book, giving call. Noma ataura kuti anoda kwadema because baba vake varigora kwarare vanomuvakira mahara. Ndo zvataura ati iye anoda kwadema zvokumasvingo hakuzi asi Elisha ndinoda hangu ini stand iyoyo kumasvingo. Nai tikutsvaga stand ichoda hedu wonipa zvako ndobva kumasvingo umonipa zvestand iyoyo ini kumusha ikoko ndovaka zvangu zimudhandanda richagara vamwe vana vesaidhi rekumasvingo tozotsvaga rimwe ratoponeka vhengiriro tovaka zimudhandanda risaidhi hararero kunogara vamwe vekusaidhi hararika zvatoita. Right. Regai tinzwe avari kufona. Hello Mvenge. Right. Elisha undibate kuseri, undibate Elisha, unenge ndigonera ndipe zvakuti ndiyo kutoida. Toda kuvaka kandi uko atitora program yekuvaka. Chinhu chikavakwa guys hatisi chaMelly. Let me be honest and clear today. Chinhu chikavakwa hatisi chaMelly. Handimanzwa. Ndeche SMD. Ndeche vanhu vese vanenge vasina pekugara hatisi chaMelly. Anmona saka chimukati chivakwa semahostera chonguvakwa sehostel because hachisi changu ndechevanhu ndechecommunity. Right. Hello Mvenge. Hello, SIS MELLY. Yes, uri semuningina? Ndinenge ndichikumbira namba dzenyu paFacebook. All right. Okay. All right. Ndine nyaya yawo yangu yandodoti mundibatsire but inogona kuti rebe. But I'm stressed. I don't know what to do it. That's why I'm because I'm a single mother and never two. The first, the 8, the second one, and so screenshot. And now another was here, sister. So takanga tisingawirani papa nekuti pandakamusiya akazengasara akaita pamuviri vana mutaka kana munhu asingakude chiita sei chose akura tese tichitenge yavekusaidi pana mama vedu inyeni mumba medu tiri 2 ari 2 so andishandi so kuuya mesoti uchisvika Phone yako iri kubreaka. Nina tsvaga pane network. Phone yako iri kubreaka. Tsvaga pane network. Phone yako iri kubreaka tichinyatsa kunzwa. Dzimai imwe phone ndikumashure. Dzimai phone ndikumashure. Dzimai tinzwe phone 1. Yeah, Shadan. So, ndanga ndiri kuti SIS MELLY ini pandiri kuda kunyanyobatsirwa ndakati condition yandakawana ine vana vachiti mama musasadzoke garai nesu but vaigara nesister yangu rida angatone mwana wakewo so vana ira like munoziva upenyu hwegu unge uri nherera ndobva ndangoshingira mbva ndadzoka kuno kumva ndasiya sister yangu kuine vana so ndichingosvika ndobva achi ina ndichakwanisa uchiona zvekuita apa ndichangosvika kuno ndobva ndati ndobva ndatsvaga musikana ndandakatoita raundi hopanda last year ananisa ndaenda kumushe kutenga chikafu musikana uya panewo mukadzi wandangoziva abe ndikati ndokumbirawo mundionerewo musikana akauya bhosi musikana utongomuti zvoni chigara nevana zvinozoitika uzvizivi so ndokumbira kuti vana vagare padhuze nemi muchibatsirawo so zvakava nemacomplications musikana uya akuti mai vepanext vaivaya vari kuchengeta zvinhu zviri kushota vari kutora zvinhu rega chipiwa zvinhu zvachona chikafu chese ugare nacho iwewe vana yaingoswera ari 1 ndobva apiwa chikafu chechi so akati February ndopakasiwa nangu but February March April May zvinhu zvatsva apa ingori 1 room ndobva ndati zvinhu zvatsva hawo zvikanzita dara
apa mwana akarara pasi mablankets makapeti chii zvakatsva vandati pandakumbira ticha ndikandokumbirawo foni ndichaurwa nemwana wangu zvikanzi mama anenge achibuda achienda kuvakomana ndivandati ndobva ndachinja ndobva pauya mwaka uya ndobva mai vaingira bhozi ndakuedza kurumurira kuti ndikwanise kuva necommunication nevasikana vangu mai pavaenda kune uya yanga uya zvikanzi iwe ukutoona kuti mari yavanokupa ishoma. To be honest, SIS MELLY maybe inenge iri shoma, but I don't have option. Ndiriwo single kushanda panapa ndichigara panapa. Mari yandinongoshanda inongokwana kutenga chikafu nekubhadhara rendi nekubhadhara yemusikana. So $100 kana musina mari iyoyo ndakuenda. Ndobva atotakura zvinhu zvake mubva arongedza ndikati handikwanisi kumumanikidza unomumanikidza then so now vana vaivamva ndatsvaga futi mumwe kutsvaga kwokuti pafoni so ndatsvaga futi umwe uya ndokumbira foni mwana ndivana vakavhara zvikoro muswe ndine zuro vakavhara ndobva ndati andokumbirawo kutaura chi nemwana ndobvunza paipai zvikanzizvo ni mama manyini vanenge vakawana basa kutakashopu so SIS MELLY I don't know kuti ndiri kupererwa kuti ndotora vana vangu ndovawinza kunoku kana kuti ndodzokera. I'm confused. Kunoku kwacho ndinogara pabasa kumusha kwachona ndingoriwo nherere kuti mai vangu handivazivi baba vangu vakasosheka kudhara then murume wangu ashayika ndingoriiniwo kuti ndakangomira hanzvadzo yangu pakaroro chaibva ti masisi vako saka kana wakutodaro. So I decided kumove kubva kuJoburg kuenda kuCape Town kuti each and every time one my problems maybe ndiri kutadzira chi muroora ndobva. So now handizivi kuti ndoita sei ndodzokera kuvana vangu ndikadzokera I don't have ndinoshanda pamwedzi oro ndovawinza kunoku vana vacho chikoro kwacho ndienda kuzoita sei apa murungu wangu anototaura kana wakuita zvekuinza vana ona zvekuita so ndachida hewo kuti ndoitawo sei right kola inzwa tora ugare nevana vako uri kubhadhara rendi kuZimbabwe handiti mari yerende kuZimbabwe inobhadhara rendi kuSouth Africa handiona unobhadhara rendi kuSouth Africa unokotsvaga room kuSouth Africa ikoko rendi kubhadhara mari kuZimbabwe it's obvious it's $30-40 right $40 ukaisa kumarands imari MELLY ndikavatora ndikavawenza kuita sei ndikutambira 3000 SIS MELLY aiwa inzwaka wagara uri kubhadhara rent kuZimbabwe unobhadhara mari rent kuZimbabwe kuZimbabwe uri kubhadhara eheka $50 rent andika that is it's $50 I think it's about 800 rands in SA. You can find a room for 800 ku SA ikoko right wogara nevana vako hauchasenderi mari kuZimbabwe wave nevana vako chikoro unoisa muzvikoro zvemudhuze imomo mahara kola zvobhadhirwa pagore MELLY kuti ndongovawenza chero vasina mapepa angori kola kana wakuda kuunza vana vako kola you bring them hausati wanyatsokuda kuunza vana vako. Do you think vana vese kuna South Africa yava nemapassport asi havamo muSouth Africa kutobvunza time ndakakoya kuti 2021 kunoko handina wandinoziva ndinganyepa saka ndozvati kuda kukubatsira vana vanopinda kola vana unonyatsotopinza vanopinda nebhasi kwete zvokusango nebhasi direct chaunenge wakuita iwewe kwakungoti utsvage zvimari zvako zvokuti ubhadhare vana vapindi handiwana vana zvo zvokuti murungu anoti anzi kana waunza vana vako pano uchana zvokuita iyo kids comes first kola unosiya zvako unoenda kumapeace job. Kune vakaona kuti mapeace job izvozvi right now neSA mwachirarama chikuru safety yevana vako nokuti hazvishandi kuti une kuti murungu vana vachitambura kumusha. Tora vana uudze vana kana vauya you start from there uchaona kuti newe uchasvaka simba rekushanda nekutsvaga kuita masaidi asi nokudii because unoziva kuti vana vangu havanga vatasina kudya iwe uchiziva kuti muSouth Africa unogona kuita makona utsvaga mari. Tine masingumadza akawanda andipanga apa anitori nevana 3-4 vari kuCape Town uko vasina vari kurarama
ya ndiri kuzvinzwisisa smelly but inyaya yekuti kana usina pekutangira pekuti wangoshanda ka 3000 kaya inenge yakatoshota mari yacho isingakwaniri but tonderai kuzimbabwe haana kukusiya mwana kuzimbabwe haana kukusiya vana vanopesera varepiwa kuzimbabwe nokuti kuzimbabwe kwachona vana ari kubhadhara rendi vasikana vasina kuya vachienda vana vayachisara vega handiona saka zvakafanira mwana achazoreperwa mwana tichitaura imitadzi yeSouth Africa wati zvinani ave nevana vake zvinani ave nevana vake nokuti anozopesera vana varepiwa afa asipo ushu nokuti vana ari kusendi vasikana vasingazivi vasikana vebasa vari kutsvaga pafoni so kuti ndidzokereko kana mari yekuti nditi ndokwanisa kureza handina kwekunosvikutangira ndadzokera kumba kwacho you see saka peunotangira dzokera kumba hakuna zvinani atotambura nevana vake kuno ndo akadzokera kumba kuvana anotangira pai anotangira pai saka best way because even pakatofa murume wangu ndaitongolojerwa na murume wakasheka rini akasheka rini murume wako munino foni yake yakunetsa akasheka rini nanda kuchengetwa nao ndopa akazondiwinza kuno kusouth murume wakasheka rini hello uri kubreaka vanhu murume akasheka rini sure hatichamunzwi right mirai ndimukati ndimufonere futi let me drop you ndikufonere zvakare because hatichakunzwi ya hatichamunzwi hello yes now zvanani ndati murume wakasheka rini akasheka 2018 ko hama dzemurume wako dziri kupi zvavakaita vakanga vazvarwa vakasiyana vana baba so zvinongonetsa kuti vanenge vachiti inini hasi werudzi rwangu hasi werudzi rwangu vabereki vake vari kupi vakashayika mai vacho vakaenda kumozambique saka hapana vanin'ina kana chii varipo here vekuti unokwanisa kutaura navo munoti mungabatsirana sei vanin'ina ndakatomboendesa muhombe then mukadzi webamunina ndobva atanga kuti uri kuda mwana wabhudhi vako kudarika mwana wangu so its like anzi vanga wakumuabuse ndopa vakazongondifonera inini vakati onai zvekuita nemwana wenyu kana mukasazomutora munongowana ari pamarengi ndopa akatozotorwa nesista yangu iyo cousin sister ndandasiyira mwana mudiki the only way go and take inotora mwana wako chitangira ipapo go and have your child inotora your children go and take your children then you start from there show us chitanga watadza kuti you want to take your child by zvinani kuti vana vaenda katora ndau yadape kutangira totangira ipapo go and take the children vana vauya wouya utira ndini uya ukuya chiti kwai vana ndandakatora vana zvandiomera then tichatiwo vari kucape town nejobek totiye pane blanket okanda blanket ane poto okandawo poto ane spoon okandawo spoon ndozvatoita padiaris imba inotomira tinokandira imba inomira inotora vana tichakubatsira poto blanket tinokupa wotangira ipapo wotanga wochichivirika zvota umwe wakadzi uchitengesa uchida kubasa alright thanks very much Kola yeah maona zvanaishaura zvakuti nyaya yeshelter mazviona ka nyaya yeshelter naishaura yakuti tine vanhu vari kuna naSA vari kupi vana vari kushungurudzwa izvo zvingaita kuti chindisa vana vako kushelter SMD tingaita kuti chindisa vana kushelter SMD vatsvagira nzvimbo kana zviri zvechiitika nzvimbo vanongowana pachikoro chiri padhuze vana voenda kuchikoro vana mai vachishanda vachitengera vana bhutsu nemasokisi andika semadzimai anenge vana vachigara ipapo muchitomeka shoti every month maybe toti certain amount yekuti kutengwe makuking oil nechi chikafu chimwe chinorimwa ipapo guys tikatsvaga komana 2 vanoshanda zvekugarden taisigwa mvura taisigwa zvese ndokutaurirai tinobreaka record guys vana vakawanda vanochengetwa totsvaga zvimabang bed zvazvizva zvekuti vana they feel kuti vana vari kumba at least panenge pane rudo
guys. Vana vanenge vachigezeswa, vana vanenge vachiita zvakanaka vachidya. Anoona tiri vanhu vakachengamuka isusu guys. Hatingaiti shelter yekuti vana vanenge vachinzi vari kutambura. Takachengamuka kudai never hazviiti. Kuti kwanzi vana vari kutambura tine shelter. No, vanofanira kutorarama tinotoisa maTV zvese vana vaenjoy vari pashelter ipapo. Vana vasafile kuti gepura namai vapo. Mai vanenge vaenda kundoona vana vavo ipapo. Anoona vanoenda kunotora vana, vanotora vana kotora vana ipapo odzosa vana ipapo. Kana kudzokera vana vachigara ipapo. Day SMD kai haibhadhagwi. Day SMD haibhadhagwi. Anoona tinongozoronga kuti vanochengeta vana tovaita sei. Kana tingapaiswe vasikana vanochengeta vana tinongotora futi pano padiaries. Pano pekuti we can have control over that. Tovatora pano voenda kunochengeta vana vevamwe tichitangira ipapo. Hello? Hello? Hi, Murisei. Hello? Yes, Murisei. Oh, hello, SIS MELLY. Mushe. Ndiri right hangu. Ndangofona gadhini uyu musikana uyu akubva kufona Mvenge achitaura nevana vake vari kuchengetesa kuZimbabwe. Ngaende anotora vana agare navo. Nhasi kwabuda mwana akaurayiwa pabuda pastate tilda makuseni. Pane mwana akatourayiwa nemukoma wamai vake chaiye. Nenyaya yekuchengeterwa vana. Atoiswa papages patetilda atotiza kuenda kuSouth Africa nemurume wake akauraya mwana vakanomukanda kudziva akaonekwa kudzara sekwa murwisi. Mwana ane 4 years. Ngainatora vana vake agare nevana vake. Repetition yenyaya yatakamboya yemukadzi wekumba takambotsvaga pano uya wokuuraya murume mamuziva akatiza. Tika akanorasa akanokanda kune nesisi vake kusango tikazovatsvaga panapa tikavakabatwa namapurisa. Chagwe atoiswa nhasi zvese atoripo papeji patilda mukadzi atobva kuSouth Africa kutoenda mwana wake akatorewa tinge akutoka kuti musaturday last zvaitika izvozvo last week akauraya mwana anga achiabuswa angaine vana 2 saka 1 wacho ndiye akaurayiwa mudiki wacho akaonekwa nemapurisa akazomutora mwana wachona ari kuwanza mwana uyu akanga aendeswa nzi kwababa vake here iye mukuru wachona vatona cho vadiki 4 years mumwe wachona izvozvi voto nenyaya itoriko mwana iye asatombovigwa izvozvo akutoanda kuitwa vakamuuraya sei anzi vakamuuraya sei asi vakanyepera mai vacho kuti anzi vana vangu vachirohwa nezvinhu here uyewo nekutore vana vako ukanonoka vana vako vakurohwa nezvinhu ndobva vazomuti mwana wako arohwa nezvinhu abva afa kumasvika kokumubvura savakamukanda sei ameno hanzi aonekwa hanzi anga ari musaga here mukaenda patetilda makuseni zvatobuda nhasi kuseni ngaenda mutore vana vake. Thank you very much Kola. Yuwe ndakuiona. Thank you my sister. Thank you. God bless you. Thank you. Inga zvakaoma naimi zviri kuitika munyika. Zvinototrustani kana vanasisi vedu vaningina vedu vakuuraya vana vedu naimi saka wotrustani. Hari munoona nyaya dzemashelter. Shelter yakanaka mukoma godoni. And this car is Mwari ngavatanga program iyo ngavaitanga vachaitanga vagoipedzisa. Shelter yakanaka. Kana mwana anenge akurawo obuda oenda ovhurira vamwe mukana. Hanomaona. I think that will make sense. Hello. Hello, yes, zviri sei? Nyaya yemwanaka ichokwadi Kola uyu ngaanotora mwana nyaya yabuda kwatitetilda nhasi it's true. Muhombe asina kuurayiwa ari kuPare ari seriously ill. Ari admitted kuPare. Mudiki wachoneka vakamuuraya vamuuraya kubva vamufonera vakamudepera vakati mazvidho matatu omuviga. Kubva tichinditumiraiwo foto yemwana wangu ari bhodhi kubva nditatoviga kudhara kubva apinda munzira asvika kuZimbabwe kwachona ikoko ndopa vakatanga kutaura mastories vakuti kumasvingo ndokwadzakamuisa saka tibhadhare mari yekuti tinde newe tinokuratidza kuva remwana wako vakungoti mastories vazotiza saka iye kumapurisa akayatore missing case mwana ari kushayikwa saka kandi bhodhi yemwana vakanoirasa vanga vachigara inonzi kuti kuWhite City kamuchiziva kuharare uchibuda muHarare along Bulawayo Road wapfuura kuwadzana extension wakuita if you're going towards Snake Park ndokwavanga vachigara saka bhodhi yevakaisa murefuse bag reblack plastic bag reblack saka bva vanokanda kuvhura mudhizeti
saka mapurisa ndo vakazofonera mai vacho nekubva vamuti uya kune mwana watawana kuno tutenda naye kumochari saka uya tisangane kumochari one kuti ndiye kubva aenda kwavashikoratidzwa bhodhi iya akanzi ndiyere anga akutoshata mwana akati endomuziva ndisvika towaona nei achibva tine makumbo nehembe dzaakapfeka hembe dzemwana saka mwana akuzoitwa postmortem chichi ivo ava vatotiza ava vachone nevana vavo mune mapikicha here tipostewo vanhu vari kutiza vari kutsvagwa vari kutsvagwa but uyu mwana wacho muhombeka ari muhospital vakakuwadzwa ari muhospital paachekwa awanikwa nemaunzu anga akarohwarwa zvekwabviswa zviri bezvizvi saka abvunzwa iye namai vacho nemapurisa kuti wakamboona here munin'i wako achirohwa akati aigara achirohwa then kubva ataura yekuti anzi vana vacho nevamai ava 2 akavaona vakatora tsvimbo zidanda kubva vaita kurova naye musoro achibva abvunza kuti saka vana mai kuna bambo vakati chisvika hapana zvavakataura vakangotarisa zvakadero so it looks like kudai ava accidental death here kuti vana ava vari tondo vakaponda but either way vabereki vava vagara vari kuabhuza chi vana vemunin'ina handisini kupaona mukaenda kwatete tilda iripo tete tilda vatoti tichakubetserai tilda foundation kuitira kuigwa kwemwana nekubetsera uyu mwana ari kuhospital vari kutotsvagwa mucheke maybe mukaiposta futi kuti I didn't see that one mazana handisi kuswera ndiri pasocial media masikati ndiri busy right ndokundoti mirai tigotora aiwa tinogona kuti tatomubata tinogona kuona anosora awanikwa pano anowanikwa sora awanikwa mutipe mapicha chotikandi hapano tinononga vanhu pano voice note ndakaionda ndinayo watinisa play ndozviziva watinisa play inzwa mira ndikutaurire inini ndati kuIT guys dzangu vachinje voice saka vari busy kuchinja voice don't worry yes aripo ndatovaudza don't worry ndisingatenda sina kupostwa ndavati ngavachinje voice kana vachinja voice vondipa so richauya riri kana amen asi riri kuchinjwa voice yes because rine moto voice note rako voice note manyama because there's kandiposti voice note rari because ucharira andiposti tombomira ndimbochinjwa voice aiwa ndosaka ndati rinochinjwa voice tichaposta rakachinjwa voice aiwa don't worry tinochinja kana risina iwo ndochatipa rimwe asi wakachinja voice wakachinja voice saka iwo tipa rimwe uku chichiniwa tozonati rabuda zviri smart nderipi totangira ipapo saka uzoita izvozvo right guys right mutipe mapicha guys tibate mhondi idzi ndovazviona kanyaya maona kazvanaitara nyaya yeshelter kunge ndiri kufembegwa namwari sati titomboziva kuti kune nyaya dzakafana idzi riri mumastreet hanimona kunge nditofembegwa namwari ati mazviona shelter we need to have it guys we need to start I don't know we need a team ini handiipo but we need a team ichakwanisa kuti inge iri team ichoita zvinhu izvi yakamira iri team myself I can't do it and the admin team as in imwe on this one vachange vachingoobserva vari uko and team ichabva padhaizi ichatsvagwa ichaita ivo vari vachingoobserva kumeka sure everything zviri kufamba zvakanaka andika they are not going to be like directly involved hanimashona yes hallo kola mushe muri sei kona ndiri raiti zvangu inini hangu ndirangotaurawo yangu nyaya yandinosangana nayo ndakauyawo nemacos kuuk saka ndakauya muna mei achitanga saka ndichingosvika ndobva ndaenda kunoita training sezvavanoita patokwana dheri chi3 ndobva vatongoti takudzima contract marizini awo anga asina kunyatso kubatana ndobva contract yatongodzimwa kubva mei handisikuenda kubasa ndakangogara ndiri pamba and vakazodzima contract I think musi wa16 June ndobva vati tokupa 60 days saka nditori nestress because 60 days dzangu kubva musi wa16 June dziri kupera musi wa16 August handina kana munhu andoziva kuno ndinongogara ndiri
mumba SIS MELLY ndakasiya basa rangu randaishanda kuSouth Africa Thank you zvakanaka. for the signs. I think munondiziva ndakambokufonera ndichikudza nyaya yemurungu wangu uya wekuti akundisedusa ndiri kuSouth Africa kana muchiri kuremember. Ndomadhezi andakazongobva kuSouth iwayo. Saka zvinhu zvakandiomera SIS MELLY handizivi kuti 60 days zvacho zvazokukwana zvichafamba sei. Naikola, Ndichadzingwa be honest, mnina wangu. They cannot just wake up and say, "Tukudzima contract." What happened? mapepa SIS MELLY ndichakutumirai kuWhatsApp kwenyu mumaona sezvaari. Company EP. Kuwadi kuswicha kosi racho. Kutsvaga kose but problem yandikuisangana nayo ndeyekuti handina mota and handina munhu wandinoziva, saka zvinhu zvacho zviri kungondinetsa. Handimbozivi kuti zvichafamba sei because ndinogara kunonzi kuBhayibheri village. Hanzi kune nonzi Chesterfield ndiri kutaura uko. Guys, batsirai mwana uyu. Batsirai mwana uyu. Batsirai mwana uyu. Batsirai mwana uyu. And it's a screenshot here phone number yake because it's a UK number. Batsirai mwana uyu guys. Batsirai mwana uyu kuti adzokere kumba guys ambopinda muno kana nemi munozviziva guys. Kana nemi munozviziva guys. Batsirai mwana uyu switch. Kana paine veke vari kutsvaga vanhu guys. Uyu mwana uyu aripo akatopinda neCOS kudhara. Ingomuswitchai chete. Mupeiwo switch guys auya ashande kubasa kwenyu. Hanzi kema kiri kutora futi. Chimubatsirai Ashley. Chimubatsiraiwo. Chimubatsirai. So guys, chiuya inbox kwangu asagwa nemazuva mashoma kuti achibuda muno. Chitai fast chidibataiwo kuseri. Kweiwe naiwe nguva yese wakanyararire. Ndakatombokuisire audio pane imwe nhamba yenyu yandinayo but yakatika kawanda. Aiwa nhamba yautaura ndo zvinoreva kuti munoona problem inoita vanava. Vana imini nhamba yakutaura yekuti yakatika kawanika. Inhamba yasoguma ine 7 months ichasindikuisa imwe nhamba yaifonwa iya. Saka iwowe nhamba cheche yeuroti hauna. Munozouya kwatiri kana zvinhu zvaipa. Kana zvinhu zvakanaka hamubatiki. Ndo patichikudzai papa. Because they wakauya kudhara takakutsvagira switch iyoyo. Kudhara. Iko zvinoserwa ne 1 week. Kuti August isvike. Imwe musi makaita live muchitaura nyaya yemaCOS ndakatokuti wakati chi ndakatokuti SIS MELLY ndoda kutaura nemi ndobva mati inbox me ndauya kuinbox kwenyu but hamuna kumbopindura. Inbox kachiti inbox inini ndenchireva WhatsApp. Inbox handisi ndinoita zvemamessage. Ndinenge ndichireva WhatsApp. Uri kuona that's why wakaenda kana uri munhu mwana wepano ndokachitaura kuti ina handiti zvemessage. Uya kuWhatsApp. Ndokana chitosvara pano bvunza kana madirect comment section. Kuti kune madhimini arikoko ini ndiro unoona zvinoreva kuti iwo unogara sipo pano. Nokuti pano ndokana chitosvara kuti uya kuWhatsApp unondibata fast. I always say that. Zvokuti kwai hauna mota izvo hazvina basa. Mane madhomu keo kuvanenge vane mota dzavo unongopinda kamota izvo dzine zvichida kuvana driver munoenda kumadhomu ke kwenyu ikoko. Ini chandongokumbirawo ikumbira kuti ndiwane basa. Hanzi Bluebird Care is taking sponsorship for those already in the UK. Alright, rege ndigofollowa macomments nditore makamana. Usaruza kurega kuvata mwana wangu nemakore mangani? Ndikuenda 28 muna September. Vanava. Kozvamuri iwe seweka nganditoyatsa kutuka mina ipapanyatsa kutuka saka kutsvakira switch. Ngandimboyatsa kutuka. Iwe une 28 vanaini ndimi ananditaura kuti kana zvaipa ndipo muchiuya pano. Kana zvinhu zvakanaka muchiri kumwa kofi nemukaka ine sweet zvese munenge muri kumasiti tuka uko. Neghost. Kana zvaipa muzodzoka. Moti zvinhu zvadai kuti muipe. Munoti hatizvisita munotituka pano tombowabatsira pano. Nokuti dei wakauya kudhara wakati ndikutsvaga sere wakati sisimbe tinade switch kudhara. Takutsvakira switch iro kuti tinade vanhu vekei pano isu. Tine mbinga dzine makea. Hobo. Haushayiwi basa pali padhayari uri mudhayari kuti zvadii. Haushayiwi switch ineba uri mudhayari. Pano panana nimamba ndikira kuti ndokatwa kudhara. But problem ndekuti une namba yangu che WhatsApp uri kutaura kuti wanga usina. Wakataka kuzodzoka pano wakuona kuti zvabhaja wapuwa inonzi chi wapuwa notise kuchidzokera kumba. Ndokusvika kuchidzoka pano. Kuti uchidzoka pano. Aiwa inini chokwadi SIS MELLY. Inini chokwadi
Hello. taura takateerera mwanangu. Inini chokwadi ndechekuti shamwari yangu yandogara nayo ndiye anokufollowa ndiye atonditi zvonizvofona nefoni. Wataura chokwadi. You see, now you are saying the truth. Now you are saying the truth. Yes. Hani mazvona ndataura chokwadi mazvona guys mwana uyu atoti followi mwana uyu ndatozviona patanga kuti namba imwe ndatonyesa kuti mwana uyu asiwe pano because vana vangu vepano vadika ma20s anotoziva kuti sisi meri namba iyi vanobatwa sei. Saka wakutaura chokwadi manje kuti ndapiwa namba nemunhu andogara naye ndiye atinda pasisi meri ina ndikufollowi. Hauti kufollowi unenge uchitutuka uri kumastreet neghost. Nhasi zvaipa wazouya pano mwana wangu hatiri kubatsira chakubatsira hedu asi zvakaipa ndoda kuti udzidze kuti kubva nhasi zvamunenge muchitenderera muchita masiti zvezvo mangwana vamunokava vaya muchituka muchinyangadza vanokubatsirai mwanangu, vanokubatsirai. Stop kungohakira masititi muchingopinda muchituka vanhu muchita sei muchidini vakafika maghosti nokuti pazvinoipa hakuna kana one ghost rinokubatsira. Uri kuzwa? Hakuna kana one rinokubatsira. Vamunenge muchidhirowa muchituka muchidini ndokwamunoenda futi munochema kuti zvinhu zvaipa. Handiona chitibatsira iwe. We are going to help you hatikusii but we need to tell you semwana wedu. Pano pagara pano ngobatsirwa vanhu vaudhara hakuna mudhara akamboya pano pane vakatouya kuno vakatogwa nemakosi vakasvika pano muno UK vakarambiwa vakati takati vatsvagira mabasa vanawo. Hakuna mudhara anoti vanzi anoshawa basa muno tine vanhu vane maagents wobo isu. Ndosaka ndati wanga uripi nguva yese kusvikira date richida kukwana ndatozvisata usi mwana wangu vangu vana chechewa vakatichangamuchangamusa mai vavo nokuti ini ndakatichangamuchangamu ndikasvika panzvimbo ndinotochangamuka imo muno muuk ndakatochangamuka imo muno ndakatochangamuka. Ndosaka usi mwana wangu vangu cheche wako unogara naye wanondifolo wamwana wako akatochangamuka but chakubatsira iye mwana wangu iye chindudza andibate kuseri tikwanisa kuti titsvage antika tona tokubatsira sei kuseri uko wagona pakutotaura chokwadi nokuti ndani chitoni zvangu zvatondinambira kuti hakuna wondibata kuseri then totangira ipapo tonata kutsvagira switch yacho fast. Alright, maita basa SIS MELLY. Alright, sharp. Ende vana unoseka usika. Kozvo vana togodi vana vedu tikagoita sei. Hanzikola mudashamu. Ayo ndatozviziva patanga kutaura ndatinyanzonzi azvibatani ndakambofuna namba yakazo ndatinyanzona munhu asingazivi namba asiwe pano plus vatotaura ndokuti pano chezvaoma vanhu zatoendepi vanotoniuya kutoti zvadai ndatinyanzozviziva kuti haasiwe pano tinobatsira aiwa tirege kubatsira ichi tinobatsira ndachida sitofa tingoodza chokwadi kuita kuti ive lesson nekune vamwewo nokuti tinavo vana vanenge vakadaro kumbatsira tomubatsira tirege but tinofunga kuti tiite lesson. Ungati wambokwira mari ndege iri kudhira kaenda kusvika kuno gaizi ungodzokera hanzi toendeda asiri mwana vana kwatiri takavatasa vana isu kwatiri mai vavo vakati ngwari ini gaizi ndakambopusa iyi ndakachangamuchanga mini ini ndikasvika panzvimbo ndotochangamuka gaizi ndinotochangamuka handitoregi kuchangamuka woda kudarikwa nechemberi kuchangamuka ngatichangamuchanga mwana hanzi anotuka iye aiwa tiazvitarisa here zvokuti vanotituka aiwa tiazvitarisisu hatitarisi izvozvo tinomumove toenda mberi hatiregi kubatsira hake sinzi asiriwe pano asi kuti anga ada kuti nyepei muchana she needs to join UK look so ndichamuudza kuti apinde iye look ndo yana flosi anti flosi noti munhu wepano flosi munhu wepano chataura na flosi wachichaudza flosi chataura na flosi vana maisika izvo zvinotoshamisa kuti unoona ndine vana vangu papa izvo zviri kuti itai English uko hakuna mwana wangu anenge asina kudzidza chirungu itai English kosi rikauya wopinda mukachinyoda munochipasa ini ndochiesa chirungu pane inonzi listening yakaoma is listening reading and what zviya ndozviesa zviya ngokuti guys ndozviesa zviya hanzi kosa havana here vana venyu vamwe vari kungoverengera grace vana vacho vamwe vanawo vamwe vanoverengera ushe kuti ari kuverengera you never know mwana wakwanongo kusumukira mozati zvinhu zvimwarika kana iri nguva yekuti vakunhingirire vakuropafadzika vanokuropafadza mukati uyu waita kosi waita English nhasi yapasa nhasi ka vanosvika chitora iwe nokuti inguva yako yekuropafadzwa
Mona, right? Pana weroda kufona guys ngatifone itinzwe tiri pamvenge guys tazongokanganisika mbijana nyaya yacho yatanga kuuya but it's fine. It was for a good cause. Mona, 3:11 anti takutongomirira ka 12 kuita kuti guest wedu angobatanidza. Tine special guest kana siri kuningira. We will need prayer panapa. Hi Munya. Zizi, Murize. Musha, did you say? Bana. Anyway, Ranu, Gatti Changam, my diary, Gatti Changam. Abaning again, but can Aka and Koko UK, and then Atorwa, and then Abangazo, which is within 2 days. Wano change. Yeah. Is it? Vantokupa ichokwadi dzataura dzokuti ichokwadi dzataura dzokuti unopiwa 60 days kuti buda ichokwadi chaicho ndozvavanotoita vanotokuti 60 days rova pasi ihome affairs nodara nti home office Okay. No, because I think about the company national company and then it's not no, because you can actually sue it. It's allowed to jump here. ihome affairs nokutokuti 60 days buda pane ndetozwa nyaya nesuro nevasikana vaveda iyo yekuti vainzi vari kufonekwa kutonzwa nikapiwa mafuti 60 days vadzokere kumba chichi because of munhu akavaunza risina mahours kudi amene vanhu vari kuinvestigatwa amene zviri kungoinvestigatwa kuhome office ikoko amene zvevanhu vari kuunza manikira asina mahours aya amene zviri kuinvestigatwa ikoko so ingove careful guys ingove careful Yeah, no. kwaiwe ini ndokuziva kuti guys madiaries manyama akachanga uyu munya uyu ari kuamerica munya uyu akaenda kuamerica direct ushu atoveko from Africa 2-3 months ago tatinaye pamahaiti apo uyaveko munya kuri sei kuamerica Zviri kufaya adiari manyama zviri kufaya anonzithandwa abvira ariko madiaries ikoko it's just that amuziva ariko ekuamerica atoriko zvokutodaro ndichakupa manhamba ndichakupa manhamba motaura iko ariko kuamerica madiaries manyama chaivo vakuru vedhiari variko ikoko variko havariko ndinokupa manhamba hanzi titoriko isu vana queensila ava variko queen ariko variko hanzi munya are you married matanga muba muzivi mukadzi wamunya modhero uya yamuzivi ko sei usina kutaura nemunya kuti ndakaroora sei uri kuti chimbondisiya ingobvuma kuti I'm married iwe varisa nemuromo wako unoda kuwadza chii unoda kuzonyenga nekuseri matazi vanhu vakuguza sei izi munya married Yes. Munya is married, guys. Munya is already married to a model. Munya is married. Yeah. And this is going to see another but Anna am cats. Kusiana, sisi, imi, na iwe ndio kusiana mese, mama ndio Wakalizi wanyimo. Nyimo dzanazvira wadzira. Zinyama. Aunengochaindepi. Aiwa unengotobhara. Tazingizigonyera pamwe. Aiwa chigarisika ipapo. Iyo inoji nguva yacho nayo kumbenda munhu moneta tazvano ngochinoita unenge uchimbewa nepiko ngavana sina mabasa nemabusiness panosora chitezo imakasvika mukapinda mabasa vakutoudza kuti asina mabasa munya
ndokudira kungwara zvangu ndokudira kungwara no kungwara kakunongati no sisi ini kunongo I'm just doing zvakanambira sabira ndichongoita business handitika no zviri kuita hazvo chemukutongotenda vamwari kunyanya zviri kufamba kune vamwe vanenge vachiita kuuya zvavo kunoga Trump amene ari kuuya next year so kana vatoona mukana kutombogara otherwise zvimalozi zvimwe zvada kunza soka zvimwe zvamaimmigration it will be a mess so kana munhu achoda zvaiotoita zvozvo kuamerica munhu ngatoti ngwangwangwa atogadzira izvezvi muri kunzwa kwanzi kune maimmigration laws ada kuzotaitenwa next year saka muchida kutoya chigara matiza mauya izvozvi yeah because nguva yachona apa haina kutongomira musha but kana uchipo kana wachona utoripo chemawakanda unokwanisa kupinda munhu zvakatonaka. All right. So, pakanaka munya. It's nice talking to you, Palai. All right, you go. Sharp. All right, you go. Right, munya yangazi yedu mwana wepadairis yangazi munya memwana mafunction SIS South Africa angu birthday chi anenge aripo right fona itizwe guys pamvenge ngatinzwe itizwe pamvenge fona itizwe pamvenge kuti zviri kufamba sei guys fona itizwe pamvenge timbotsawo tawaisira phone number namba dzakapinwa apo namba dzakapinda panyaya yemvenge chimbofona iwo tinzwe guys pamvenge timbozwa kuti muri kupinda nedzipi zvakamira sei how is life kumujolo kuri sei muri kujola here makarambwa here makapinda nedzipi imboisai kuti ndigozokupa ivi audio manyama kune audio manyama audio yasumudzisa vanhu maoko nhasi right nanzi ndana Trump anozvivharisa isi resist right chibva imanikirira guys hanzi munyadiye webhuku munyadiye anonyora mabhuku yadiye webhuku chaiye exactly wasiva ndiye ingamoziva nawani ndiye webhuku ingamukangano wani madhayari chifona itiwon fona itinzwe chifona itiwon hanziri kuramba namba yemaisa raiwa ndirostando iri kuita namba inoitai mbonzwa vakufona hallo maswera sei SIS MELLY taswera seko ndaswera ndandototi zvemvenge zvoyopera zvayo ndisina kana kumbotaurawo mari ndipafe zvangu ndikudawo nyengomita chidhara uchitsvaga chidhara chine makore mangani ndikudawo chidhara chete chine 45 zvichinda ibva apasaka uri kutaura tinoda chidhara zvikukwana iwe dzibebi saka kwakatitarisa isu kutona machembere nemadhara epapa munhu ane 45 mudhara nanoda ukwane iwe kwandiri mudhara bva apapa bva iwe munhu ane mudhara anotangira pa60 years zvichikwira ndo madhara sho ungati munhu ane 45 woti kwai munhu mudhara 45 woti kwai mudhara kwandiri ndozera randiri kuda zvichikwira hatisi kuzviramba kuti uri kuda 45 asi usati kwai zvidhara zvine 45 uri ukati zvidhara kudzikisa varume vedu kwai zvidhara izvo zviya zvinotekwa zvinodaro pamudaro zvimafreshi kudaro kana vari kuvanondipika comment section maita basa ndafonera nyengomita maita basa oraitika imbomira pipo timbodati mukomera pane ranganyora kuti ndipesisa vantu kuwada kwanzi paita mukadzi ari kutsvaka murume kwaidodawo chimurume chine 45 zvichikwira paita bhishu ri kutsvaka aiwa hasisiri bhishu kwai ndiri kudawo murume ane 45 zvichikwira wekuchengetana dhumepi kwai ndodawo murume ane 45 zvichikwira aripo here murume ane 45 kana zvichikwira mucomment section mundibate paita mukadzi paita dhumepi pano dhumepi ausiri bhishu herewe asisiri ngazvipindurega dhumepi kwaidaira asadona akata tikutaura nemunhu aenda right aripo here murume ane 45 apa ari kuda mukadzi Hello? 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 Hello, SIS MELLY. Yes, please, what do you say?
Maskara sei. Mushe kanjani? Musha mushitariswe ndokumbura kufunzana. Eh. Nasi tandikatarisira pamwe musha unza prophet vayaufa vanoyarini kune smell. Ndinongokusira ipost kana taura navo nasanda kuti avasendera message avasati vadaira. Oh, alright, okay. Vanouya dhundu Okay. probably chero mangwana ndikavabata ndoya navo. Alright, amusaregeretsera turamirira. Alright, it's okay. Okay, thank you. Sharp. Another call, it's going straight to ngiro stando ukuisa code here +27. It's a +27 se code tando. It's a +27 se code. Inopinda. It's a +27 se code. It's a +27 se code. Inopinda. Quite do 45 with course naru. Ruos kuda murumere. Hello. Hello. Yes, Maskara say. Kaswera masego na SIS Mushe kuri say. Kuri wandina kunyaya kutongora ko kumoresa izvo kuzvara nasi. Waita kuri say South Africa. South Africa kune chandoko. Kutonora. Kune chando simela chisina kupera naye mamoyo. Chopera tisi muite here chinopera manje. Anotora citizenship. Simele chinongoda chinotoda gumbeze rine maziso iri. Saka une. Simeli. Ndorova nepi zvangu mujoni muno Simeli. Naime papana weri gumbeze rine maziso apa riri kuda mukadzi. Kana pane gumbeze rine makumbo matatu riri kuda mukadzi paita mukadzi apa. Kwendo kumbira umbona fisa mukoma godon please. Njani? Umwe bishwa rumkondesection. Njiripiro. Regani kutsvagira vari mendigoya navo mina ndigovaunganidza mangwana. Shawa Monica. Mudzi ndinagodon vari miri. Munouya ukoko mondivigira ndodara ari koko. Alright, I want to talk kune vari kuno. Alright, sharp. Ndatikambotaura nyaya yeruche. Tichaituma wozotuma irikiri mozoudza anzani. Yes, ru odru. Hello. Yellow Simeli makadi. Ndiri right muri sei? Ndiri right. Hai ndangofonerawo kutenda neplatform yenyu munobetsera vanhu vazhinji vakawanda. Ndinongoti rambai makadaro Simeli. Ndinotenda my sister. Thank you very much. God bless you. Thank you. Makadaro vazhinji vari kupona. Thank you very much. Continue. Tongoti teamwork guys. This is a collective work. This is a teamwork. Tese, wona kuti tangoya panapa mari ndabvisawo yangu mumwe nomabvisawo yake. Saka tasai muone kuti it's a teamwork. Saka titi SMD tinotoreva munhu wese anenge aripo mudhayari wese. Sure, tinotenda platform yenyu inoyambusa vanhu vazhinji. Tinotenda vanhu ngavarambewo vanhu vasavanza nhamo dzavo kuitira kuti vaone kubatsirika pane kuzoita komita masuicide. Ndizvozvo. Thank you very much, my sister. Thank you very much. Ndinotenda. Thank you very much. Right, guys. Tine mumwe wedu wakatemwa nomurume. Zvakaoma. Mirai nimbotora kola ungozokutaridza. Tine mumwe wedu anomunoziva Aleta uya ari kujere uya. Noblogesa page. Hello. Hello, SIS MELLY. Muri sei asikana? Tinofara nebasa ramunoita. Ndinotenda veduwe. Thank you very much. Thank you, my sister. Thank you. Ndinotenda. Ndinogamuchira. Ndinotenda. Thank you very much. Aiwa, tinotenda nemiwo mwari akuitire zvakanaka. Kuvepo kwenyu itori matungari matorara soku SA asi muripo pano takamakatomirawo 12 dzekune idzodzo. Ndakatomirira ndokutoti mwanasikana achatsvagira mai chidhara. Jolo yavanoda vanhu ava. Jolo iyi ndikudze nyaya dzemujolo wamunochemera ndinonyatsa kudza nyaya dzemujolo idzi zvaitwa kuno mumwe wedu nhasi jolo wamunoda kuchemerawo. Kunodapo rohwa nechidhinha ndoda kuzotadza mapicture zvembomira asi vanotamba neni kustatus kwangu vane nhamba dzangu kustatus uku maona mumwe wedu uyo akapondwa kudaro nemurume Jolo wanyanya.
handida ndinofonera hangu zvemujoro kutoseka zvangu samai vako Aiwa ndizvozvo. kuita Aiwa ndizvozvo. takabva ndikuziwa nemwana uyo watabatsira kuti awane stand uyo aiwa chinhu chinofa. Amen. Amen. Kumuri kuti ndiye oga abatsirwa here nhasi. Hasiri yabatsirwa but ndachiti chazotaura hangu ndanda kutoda kuikangana. Pane mwana apostwa taposta panapa nhasi. Mwana ari kunzi anonzi epilepsy. Mamuona nditi pane mwana apostwa ari pama ane epilepsy chichichi mwana so taposta makuseni. Mwana iyeye paita varume 2. Pane vanhu iripo papaenda paniki papeja. Pane varume 2 vandibata vari kutenga wheelchair iyoyo yemwana iyeye kuti inde kuAfrica nemadhaipasi. Because pataurwa paaudio wangu achikumbira newheelchair yerubatsiro. Saka wheelchair varume 2 muri kuona zvandokudza kuti chero mukati kudika Mwari padhayaris varipo. Varume munoza kuti ndadukupiswa pakuti varume 2 kufona masikati kunditsvaga kusvika ndisingabati foni ndiri busy ndazotera koli yavo svikanzi tashusha tiko haufa ndikati svikanzi pane posti yamaisa ndikati svikanzi toda kutenga wheelchair iyoyo. Varume vanhurume mufunge pamadhayaris vanhu vari kubatsirwa hatidi kushora vanhu vari kuyambuka. Aiwa Mwari wako kana vachinge vangosvika pazviri unotoyambuka chete. Aiwa vanhu vari kuyambuka kwete zvokutamba. Aiwa zvekutsvaga zvavo chichisekuru kutamba. Aiwa ndosikuseka zvedu aiwa morara zvakanaka mama aritika. Mungoti namatira wati chikunamatira kwamuri. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda mama. Thank you very much. Okay, we love you so much. Thank you. Right guys, musakangana tine nhikikiri tine munditenderewo guys tine hello. Hi. Mushe kuti sei? Kuripo. Simeli, ndotsvaga kamuna nokwanisa kurapa chibereko kuHarare. Kwete vaya vanoita zvekubhadharisa vachitsvaka mari. Munhu wemachokwadi chaya anorapa chibereko chaizvo. Chaita sei chibereko chaizvo? Chakaminyuka. Chibereko chakaminyuka asi chakanyanya kushandwa. Chakaenda pasaidi. Chakaenda sei pasaidi? Chakashandwa. Asi munhu akanga azva inonzi chiko Congo dust. Anganwa magloves. Ndechakwe. Anganwa magloves ndechangu. Oh. Kwadi kumboita zvendovenzo inokutagwa navamwe. Azvishandi Simeli. Kokwe kwadokta chinei kana chine kenza usati wataka kuza zvichibhoyo kamboendere kwadokta. Simeli atakambotaura kuserere. But zvakuti chibereko handisi yangu. Kuyamba vedu. Asi vamosotanzi chibereko because ini vanhu vanozoranyasora pachibereko mapostori. Yeah. Mapostori ndo anonyanya kutamba nezvibereko zvanozvibata zvibereko ndo vanonyanya kutamba nazvo. Yeah, chero mupostori anokwanisa ndiri zvenganga ndoda like mupostori anonyanya because kunoko chinoitika ndechekuti vanongokudza kuti une endometriosis or adenomyosis or white cyst or something and then wobva vakuita operation but kana uchiri mwana mudiki sometimes havakwanisi kukubvisa chibereko chacho saka zvinonetsa kuti urarame une pain each and every single day. Ukwanisa konsenti kuti vabvisa havadi vanoti uchiri mwana mudiki havabvumi. Saka iwe chibereko icho chizosvika pakuti tichazoita endometriosis yacho yakutaura iyoyo wakanga wasangana nekagonya naye. Aiwa endometriosis I think kuZimbabwe ijeko but inini zvangu manje yave worse. I think yave zvine mastages. I think ike zvino ndaipa stage 3 because few months back ndakaitwa surgery ndandaita cyst ndikaita internal bleeding but then ike zvino zvikubva ipapo ndine pain each and every single day. Handikwanisi kana kuita anything kumuka kuita sei pain every single day. Ndo zvakanakira kuZimbabwe manje vanongokubisa vanozotuka mwana mudiki unosvika uchibisiwa kwadi kungodobisa kuZimbabwe wacho. Vari kubvisa zvakanaka stereki vanobvisa zvakanakisa. Pane ndichitoda kundoku pana vamwe maibhi vari kuSA ikoko mukadzi vakatoenda vainetsa nacho obhidha every time vaigara vachibhidha vachidini vakatoenda kugweru kuhospital nyuwani yakavhurwa kuprivate vachitoti kwanzi ndakabhadhira 40,000 rands zvese vachitoti kwanzi vane mapicha vakandodzoka
hazina macomplications aiwa vakadzoka vakatodzoka tichitoti saka vatosimba kudai ne 2 weeks idzodzi vakatodzoka kutanga kutopiwa ndovakwatoveikuni vadosimba chaikwa vachinaka vatove bhoo zvekuti vanobvisa maybe ndichapoinquire because ndine medical insurance inokava worldwide kana achitravel so I'll probably inquire. kuribugwa chinhu ichi kuniki wakangokwanyinya kuchibaisavo iwe chomugwadza seiko hatichibaiwa neikusimela hanzi ndine sisi yakabayiwa kuharare uku wakabviswa kwarendi she's okay okay inobviswa kuzimbabwe kana kuSA hatuna une mari yacho go to SA vanokubvisa zvakanaka hanzi can't you go to Zim or SA to get it removed ndizvandiri kutomudza sisi wini kuti ngaende kuSA kana Zim vanobvisa zvakanakisa zvavana zvokuti kwaedge ndinobvisa udzoka wafiti unodzoka uchichizvifambira aiwa ndanokurumugwa vana vacho unavo vana unavo iwe hapana chauchada indono kuSouth Africa kokwira ndege yako kana uchida chigadzira toenda tose kana toenda ndonovepo ini uchibisiwa ndonomira newe uchibisiwa aiwa chibisiwa ndaidobvunza maipindi kana maipi zvakasiyana here kana pasina chibereko svikai kwai ndakuitawo musikawa svikai namaipi kwai murume aidoti kwai vakuravo maipi vakura vari kuzvisikisi 50 something late so kwai murume aidoti ende zvinonyatsotofa yawe nachisipo handiona kwai ndokuzvoti danga asingadozivi ndakabvisiwa kwanzi danga asingatombozozivi kwanochanzi kunoti gubugubu hai nemagubu gubugubu kuti chichigubhu here chine chiti gubugubu inobvisawo hanzi naro rain treatment ndichabvisiwa maybe ndichaenda kuSA win kwaye kuSA kuti ndione kuti zvinoita mari kwaya kuSA iko nemedical aid akosvika kanokurubugwa chivendoka zvidzoka watonaka zvegubugubu kunyemba zviya in the meantime ichiwana mupostori auye kwamuri handidi zvavanobhadharisa musavaudza kuti ndiripi bora itiripo okay Smelly sharp zvibereko zvanetsa izvo zvino kana uchigara kuchanda futi kunotunhura kudai unotoita uchakaura necho chibereko chachona ichocho hallo kola vapinda ukamita hallo kola hallo alright ndifonera mubig hallo kola hi muri sei Please hold up for your caller. okay Are you? hi how are you I'm good, thanks. okay I just wanted to call in and say that you have a lovely show. oh Interesting topics. wow thank you who am I talking to Mark okay in SA Yeah. oh okay Mark thank you very much for the compliment brother thank you Pleasure, bye hallo muningina aripo padiaries muningina tine varungu ndibadiaries ichikudzai kuzvisvora iyo Mark varipo love you Mark varungu vedu padiaries zvizvora thank you muninina wangu akarogwa naMark mukadzi waMark uyo thank you very much nekunzwawo varume venyu pano thank you padiaries kuende vapi mona kudo zvakoti ndiani ndine nhamba futi handikupi nhamba ndinadzo ziuindevapi hallo ndikudzena ko ndepi Alright, mushe kanjani pajozi tambe chete Sisi Melly, Charo. thank you so much. God bless you nezvamunoita ne okay hanzvadzaiwa ndinotenda ndoziva Alright, Sisi Melly, vakadzi vangu vachitaura nemakore mangani because inini am 29 mabishu chidzokai koita mhene right paita a 29-year-old guy here ende mwana wangu pano padiaries paita a 29-year-old son wangu pano padiaries so tiri kuda munhu ane 28 and below hati ndizvo kasana yes chiti pane diwa nemwana ikati asina ane mwana one
mwana 1, right? Kana uripo 27 and below, 28 and below, 28 and below, uine mwana 1, anditika, because here is 29. Can you please get hold of me? Kana kuti send a request tiku edge pa life right now, then utaura nemurume wako paita murume isa request ujoine mutaurirane, isa request kwa ndiripo 25 imimi mu request ndiri kana yapinda uko mu request pana yapinda kana papinda request ko send a request iye anoramba ari pa phone pa WhatsApp, iwe send a request, send a request, iye anoramba ari pa WhatsApp, send a request mutaurirane, send a request, send a request. Changam ndo yatoda iti changam ina ndakupusa iti changam mabisha rangariro marangarigwa dasinedeka marangarigwa chando ichi vavatofire kugota nechando ndezvo vakunogumbatigwa katalakako ndikura wagumbatigwa weekend iyoyi hokoyo kwaziripo isaikava request mupinde isaika request pinde tumepapa ukwalify iwe 32 Wait, 28 and below. Iwe apa uqualify une 32, iwe kwakutoka 33. Apa ukwani? Azwa Korea na basi. Bomira. Right. Iwa upindi apa tumepewa ukwani. For isa request to one. Later 29 now. 29 unogona kwana. 29 is not bad though. 29 is not bad. Munongati munenge muri wesera muchete. Ashina basi. Enda ujando. Kwai komano edu 27 West End and Loluya. Anozoitirwa isuni bomira imwana amborikafa. Chimbomira imwana amborikafa. Bomira uyani unozogara ku stand ati kwakira mwana. Ari unozogara pa stand yetu stand yes siveni tose. Ai wakani. Yati kwakira mwana. Hanza fana ntete tikumbotanga ne ane 28 and below. Vari kuiswa irasa request. Guys, happy that one. Iriko eda. Okay. But the national network is strong. You couldn't say it. Yeah, it happened. Asana mwana mira itazi kunuku. Right. Hello, babes. Hello. Burisa face. Ndaku edra tiwone face. Right. Son. Tine chimoko kuchiona here. Tarisa pa screen. Tine chimoko chiri pa screen. Ndine phone one mai andafona ku WhatsApp ndisi pa Facebook. Alright, saka chibuda uine uno requesta pa Facebook. So buda dropa uno requesta upinde. Aripo mwana pa diga. You request ku Facebook. U requesta upinde ku Facebook. Alright, man, drop. Right. Garaipa po mwanangu iwe zvako denga kurangarira. Ndifamba zvakanaka unenge ukatogumbatigwa next week. Kune mumwe sakadere. Kune mumwe. Chiedza ive true. Then toisa mukomana. Alright. Ari kuya mukomana bhozvo kuti. Atoya mufana bhozvo kuti. Right. And it's good how she's very natural. Yes, she's a natural girl. The guy to one, the guy to me them come on a pint. Get to me them come on a pint. Happy that right. Me a date one. Tea, dear. I'm going to tea. Maybe. Vakadana panvachata tovachatisa guys. Tigarika kuvachatisa. Tinovachatisa kutenga zvinhu kuvachatisa. Tinotoita kaza kuita muchato chaiko manyama emuchato. Kuita manyama emuchato. Tovachatisa tiregerere. Right. Tari kupinda mukomana upinda. Oh, wazvimbora kuti tena tikuda kambora. SIS MELLY. Right. Mira kuno kwasadi ha apinda manje. Right. Chitaza like girlfriend. But then you wanna it's fine. Wait a right, baby girl, we are face yako, baby girl, we are face yako. Right. Hello. Right. Tell right. David. Tell right to Motion boy. Ingindrogana kujobe.
Okay. There was a Rustenburg. Rustenburg. Yeah. Kwana SIS MELLY, but Rustenburg is not far. Ish. Saka toda seko SIS MELLY ndotora manamba. Muri kufarirana here apa? Muri kuwirirana here apa? Chimbobvunza naye zvamunoda nezvamusingadi muwirirane kapa tione kuti aufa. Wachi so andakuzwa kuti mati une makore mangani? I'm 24, but I'm turning 25 next month. 20? I'm turning 25 next month. Nemwana. Okay, na mwana wangu, but I don't mind mna ani mwana wake. Okay. Andizi ainda nakigwa SIS MELLY plus SIS MELLY mimi I think izvo zvamunoita zvistraight baby bomb. Chiba nekuside kwenyu 40 kana riri mudharis baby bomb. Noti ndinodzora kai kana ucha sina basa ndodzora. Ansinyasonekwa. Aiwa aiwa mufacebook. Ndamuudza kuti mufacebook. Facebook. SIS MELLY vanondiziva kubva kudhara ndiri mudharis. Ndinomuziva. Right. Saka chipana naye madiko chipana naye manhamba ipapa kuti kuti musazonetsekana mori chipana naye manhamba ipapa iwe mukomana chipa baby kana kuti baby chipa mukomana kutangi muinde kutsara kuseni. Mwanangu wanakiwe ere musikana mwanasikana wanakiwe boy ere mchini. Sinyasoneka. Ha? Sinyasoneka. Hasoneka. But this one one. Tukumona one. Maybe camera yangu mimi. Tukumona eso. But munhu bosha uyo somona tarisa. Yeah, ndakuona. Munhu bota kwere washavirigwa. Yeah, but I want to make clear one thing. She might clip over in and I don't like that shit. Or she muna ninga ukuda kuti. How this clip? I hope. What that's your time? I prefer kuti kana ri serious kutanga vanhu marora na zviri nani panekita zvema clip off. I don't believe in that shit. Asinambola. Aiwa. Haisi nyaya iyo. Start from the both kana nditoda munhu ari serious. SIS MELLY vanondiziva. I know nditoda munhu ari serious. But kurorana asinambola. Ufuna kudliwa uda kuzodliwa kana waroga. Yeah. But all right, zimwe zvaito zozitaura kuseri SIS MELLY tichiupdate kuti zvakamira. All right, no problem. Just because inini handiziviwo baby girl. Indofila kuti inini hangu ndakazvimirira. Indofila kuti ione mwana andika handisi kuti tachihure kana matanga mambodzidzana mukazivana mukadanana andika mukaona kuti mukuwirirana and there's nothing wrong in testing ona so that ukaona ona hatizode kese kuti unozoti wasvika uona zvangu wakatarisira kaukamboita mwana kaiwe wozoona zvawakatarisira zvisirizvo wakuzonochita simple kana zvizvo zvauri kuda handika then you continue. Hey. Okay. Plus SIS MELLY zvimwe zvinhu hazvina basa because unogona kugara mugogara nchingori tsotsi chero tagara zvakadaro. Aiwa zvewe haisi nyaya yetsotsi kana vanhu vachida kuzoti mugare mose muroora nei bonde rakakosha kaiwe waita sei bonde ndokuti panemba pane bonde apa ndokuti imba saka pane vada kuti unogona here basa racho nakuti anyatsogutsika kuti ukanasagoni basa anogona kukuurira vemba isatidi izvozvo. Unotomera kuti watosunga zosimba utopfeka majombo unyatsotosunga zvinyatsotofaya. Aiwa dhowari achadzoka achikuudzai nhasi deti ndiani muswani achakudza kuti mukomana ndakatana MC ya deti rakati tatika uchadzoka uchitiudza kuti kwakaipa. Uchadzoka uchiti kwakaipa kwari kuinda uku. Alright. Kana saka chipara naye manhamba muminde kusei. Ndodzinyora paipo. Mira nditore my phone thing. Tora namba. Tora phone. Namba yangu iri paWhatsApp handizvi mozo. Nimsoro. Tora zvokuchatisisa vanhu. Tora zvokuchatisisa SIS MELLY. tokurongera kuti vadhara vemuchato. Totokushatisai totouya tato ikoko.
Sisi Melly mupeka namba yangu iri paWhatsApp ani mukuiona. Ndinayo namba yako. But here ina kama ndina namba yako WhatsApp, ye WhatsApp ndina namba yako. Mupe yangu. Ina ndina namba yake. No, imi kana mone muchizwa namba yenyu taura indisel. Yeah. Sisi Melly taura namba yangu. Namba yangu yo iri paWhatsApp. Aiwa, sisi Melly mupe namba yedu. Ndikalutika kutaura namba kana pamosikana nozara kuseru. Aiwa. Nditora namba yangu baby girl, uye kwandiri nditora namba yangu. Nazo namba dzenyu. Okay, ndokufana. Saka yandikupe namba dzake. Okay. Yandikupe namba dzake, right. Chinda kuseri munodzidzana muzondipa feedback kuseri andika kuti munokuira nanga zvifamba sei. Okay. But motenda utanga ya testiwa boss muzostara. Aita zvokutesta nhasi kai motanga madana madzidzana. Mambozivana muzotesta. Yes, no problem, Sisi Melly. Right, iripo. Ndemozivana kuseri. Right, sharp. Right. Vainda kunosivana kuseri, chireka vaende kunosivana kuseri. Vedo ndukuchano don't mind kuAfrica not number ndoda right. Kana varipo vamwe murume ari kuda mukadzi kana mukadzi ada murume, pinda pastick and tone, especially pakaita murume, at least varume takai kupinda imimi vakadzi kubva wapinda. Kana uripo murume ari kutoti ndikuda baby, thank you for 1359 stars, inga aripo kune machingo mazadza zvemastars angopinda pa 2000 pacho. Ndi machingoti mastars mangoita muchikanda kana ngoti 100 anosvika pa 2000 manje. Right. Chipindaiwo vamwe tuoni, pindai vamwe tuoni. Varume tangai mapinda imimi, tangai mapinda vakadzi vagopindawo. Tangai vapinda, varume tangai mapinda. Mukadzi agotevera kuti vaone kuti vafa. Thank you Mimi 20 stars, thank you. Varume muripiko? Haza unotenga isina mabreak. Handiti wazviona. Right. Saka pindai varume tuoni. Ukona varume vari mukombesisha zvimbokomenda sila kupinda pane zvipande. Pindai tuoni varume, pindai tuoni kuti vakadzi vaya kuonei, then obva vakujoinai vakufarirai. Pindai tuoni. Pindai katuoni asikana, pindai tuoni. Pindai vana mbudhi, pindai. Pindai uyai, pindai tuoni. Thank you for 99 stars, Charity. Thank you for 99 stars. Thank you. Akutopinda tisarga 400 something dakwani, 300 something dakwani. Right. Pindai guys, pindai tuoni. Internet 35 I want the 40. Okay guys. Ndine friend yangu. Antika. Ndine friend yangu. More like mfana wangu ari pa island. Ari kuda baby. Mira indi mfonere. Nezura ito ndinetsa. Saka kutopedza this na kota tova tangodedza ndikiri obva auya. Anditika. Tova tangodedza munhu ari kuita take over ma prayer over we. Saka mira indiwe. Okay. Mira indumpe number. Probably go number. Right. Any bottle of James scanner. Bottle James scanner ndipo. Right. Again, but bro wangu tone. Ani 43 years. Ani 43. Ani 43. Bwana sanga badi kono ngachintalisa. Aiwa iya isikosi.
yeah, it's because he has been there for the past 20 years or so. All right. Has kudaira phone. It's not answered the phone and this kuza kuti ari kubasa here kana kuti aripi, but I've got my friend ari ku island anditika 43 years anditika 43 years ari pa island asi. Hello. Thank you for 30 stars. Thank you. Up to 2000. Hello, Miss, my dear. Yeah, sisi meni ndinongotaurira zvangu vabva pakokapo iyo kuti motikari inotestwa isati yatengwa. Motikari ngaitestwe isati yatengwa nekuti unozoona motikari isingafambi kana kuti kainjini kari kadiki hazviite. Motikari ngaitestwe, mota ngaitestwe. Taramba mabhishi tamaramba. Thank you for 100 stars. Right, hands nemwana uyu mota ngaitestwe isati izvokuzoti kana mapinda mumba mota yoramba kumuka kana kuti mota isati yatengwa inotestwa kuti tione kuti mota iri kunyatsa function zvakanaka here. Right. Hello. Hello. Network. Okay. Hello. Yeah. Yes. Sisi meni ndadzoka zvakare futi mutondipiwa kashamwari renyu island iyo nhamba dzangu handite. Mira nimbotanda kugugula. Alright, mira nimbogugula. Kantori namba yake nditomupa. Shundoitira seko namba yako ndingotora screenshot. Ndimukadira. Ndambonyanya ukoko ipo Sisi Melly. Shamwari yangu iyo inoita zvisingaiti shamwari yangu iyo anokudza kuti ane magaro here. Toda munhu ane magaro. Toda munhu akadai. Toda munhu akadai. Ndozvaanokuudza shamwari yangu asi handifunga munoita. Ane mare here shamwari yenyu iri mudado reta. Iwe uri kuda mare kauti kuda munhu. Aiwa, iye anoda munhu here Sisi Melly kana kuti anoda munhu wekuroora chaicha iye. Anotoda munhu wekuroora ane 43 years never been married. Hana mukadzi. Nezonda kushana naye chinsana naye. Ndakataura lechisana naye kuti iwe unoda kunditedza muroora rini, unoda kuti unoda kuroora rini. Amai vakushoko mushoko varutonesa kuti ndida kuona muroora. Kusvika buda kuti vafe vasati vabona mukadzi wako unopenga here nekuti uri last born. Kuti kwa indochengeta mai. Mai vakuru vakaita penyu wako chiroora. Ndatonesana naye nezuro. Thank you, Luluja. Thank you. Kutokwana kosera 20. Don't forget kuti ndima moyo futi ka Sisi Melly. Mira aiwa don't one anogona kuva ari kushift kana kudi. Anoona. Anogona kuva ari kushift kana kuti kudi. Ndikandigombata ndosati anotondizitena koli yangu nhasi chai. Nezoti atonesana nesu. Takatonesana nofunga 2 hours dzese. Achiti Sisi Melly ndikati hapana zvokuti Sisi Melly. Thank you for 50 stars. Thank you Luluja for 100 stars. Ndikati hapana zvokuti Sisi Melly hapana zvokuti Sisi Melly. Tauda kuona muroora. Ngirositando thank you very much. Mira ndimbati mina ndamupa screenshot yako. Mira tuone. Alright, Sisi Melly. Alright. But munhu bo guys kana uchingouya uchida shamwari yangu guys munhu ari bo. Munhu bo zvekuti. Munhu bo a hard working person, very handsome guy. Antika very handsome guy. Tongodawo munhu anozoda zvemarriage nokuti hana mwana, hana mukadzi. Ndini kutaura. Hana mwana, hana mukadzi. Hanzi ndipei ndochema here. Maybe andizivi. Ameno atadza kudaira munhu ari shai chete. Ndandichati uyatso kuona utaure naye. Munhu ari shai chete. Thank you Queen Sila. Thank you Queen Sila. Hanzi iye anoda magaro anei. Iye anoda magaro. Iye anei. Unozati varume vanongopikawo zvinhu zvanongovaziva here varume. Varume vanongovaziva kuti ndoda kugara, ndoda chini. Zvino ndaitoseka achiti kwai ona itsoka idzi dzakanaka achitaridza picha yetsoka. Ndikati shuwa tsoka. Animal, but guys, kechai munhu, batai munhu. Bo zvekuti kudzai, bo, ato bo zvekuti unoziva kana uri last born papa uri uchichengetedzwa uchiita, mongoziva nyaya yacho. Hana, no mukadzi no mwana, hana, kana ex-wife chaiyo hapana. Hana, bo. Go aingori negirlfriend yake for years. Yaingove nayo. Idotori panapa girlfriend yacho itoripo panapa. Asi vakazosiyana iripo panapa. Yekudiaspora iripo panapa. Ishamwari yangu andimuzati ndokugara chimuzati varume venyu ndotamba navo kuseri kumwe muchindori vanhu vanyu zati ndimene ndotaura navo kuseri. Ndende ndinavo kuseri kundotaura navo. Kwesitowisana stereki. Thank you Ngirositando. Thank you. All right guys. Pasara maminutes mangani because ndikati kota tutauda kuti
guest wedu aite take over mumbonakirwa hanzi I notice not 43 no ishe handizoti ndingati chii munhu bho zvekuti handizoti ndingati chii machiwa ina munhu akatokwanisa kutenga imba yake kuafrica nekuno kudiaspora akaita munhu anetune tunhu twake but ndiyo nyaya yekuti amen kana ukazosangana naye uchazozwa nyaya yake you get to hear the story uchazozwa nyaya yake handingaitauri without consent chakaita kuti aore mwoyo agare kwekareba kudai munenge mambohetiwaka munenge mambovaheta vanhu ava but it's fine achazoudza wachaita luck next time. Thank you masaza kudikwa wena. Thank you Luluja, thank you hazina tumepide wangu manje tumepipa wanugona usakwana ndewekuti this guy haamidoro ina nambovira akamadoro hamidoro munhu wemakodhiringi saka iwewe neblack label manje panogona kusapinda kwai ndewangu makaita zviti ndewangu asi tarisai mameseji kuwhatsapp. Okay. Maybe black label ndinogona kutserera anga singatomai ndikuda kutora kuushu anga singatomai ndikuda kutora kuafrica ndikati kuafrica unongoya munovapinza munhu munoona wakatizwa tora mudhuze tsvaga mudhuze ndikati une wakatizwa wapinda muafrica muno une wakatizwa maini nchiuya anytime yakwana tipedze doro usati kwana matiwa tikopedza kutaura naMwari danzi manje we kudumation muirish yes muirish manje muirish mining vachivaudzai nokuti time patara aiwa tv iri kutaure ndova pachistike nhasi tongoibata zvitotovhare baba kunovhara vanongodzima light chete aiwa vanonoka vanokuziva kuti 31 12 vane vakunamatira ngekere kuti vagouya panapa kwai muirish aiwa muirish ndo asi tata muirish munhu wekuisland haasi mupolish ndiye tata mupolish ndiye kwai kungoti vanhu vasununguke chete so that people can be free mukunamata nekudi but if you want it on you can leave it on, it's okay. Normally tinodzima kuitira mascreenshot ani munoziva kuna vanhu vasina kukwana tiri kuna vanhu vasina kukwana sati tichiitira mascreenshots kuti kune team isingarespect kuti pari kutonamatwa vanongozotora mascreenshots saka tei takadzima live kuti vochitora murima imomo andowana zvadai tichingoitira hedu hanzi ane citizenship yekuisland but yes noma ane saka anenge ari muirish kana ane citizenship alright vapindura vari kuya ndakangosvika pari varadzima light right. Saka guys takupinda panguva yekuti tina matei pamwe chete guys. Pane vakawanda vachayambuka muna August muno. Pane vakawanda vachayambuka. We don't know what you are going through. We don't know what you wish. We don't know kuti muri kuda chii. Hatizi chatongoziva kuti God is able.
Mwari vedu vanotigonera, ndozvatongosiva kuti Mwari vedu vanotigonera ende Mwari vedu havanyadzisi. Handitika regai tinzwe just a brief of kashoko before we pray together and we disperse and we go to sleep. Handitika we pray together. We pray together and then we disperse. Handitika. We pray together and then we disperse. Okay, mana mama kusenda messages tatomirira. All right, mana mama ari kuya guest iri kuya ni soko. Just a short prayer to somebody else who's leading us nas. Hanzi ndazonda kudawo yambutso. Aiwa yambutso uneiwana wangu. Yambutso hanzi ngatita. Tinoti mana mama tinotanga manje takamirira munhu ari kuya ni soko. Takamirira munhu ari kuya ni soko. Tine munhu ari kuya ni soko dzimai light. We don't want screenshots. Yes. Now you can come. Imimi koma kuti nchidzimba pindai muvhare light. Imimi zvokunamata zvikwene. Chibudai mudzime light. Ndinovhara titadhaki. Right. Now you can sit. Saka manje ndinoona seisho. Atisi kuda ma screenshot. Saka moita plan. Ndosha munoita kana musachirima. Sisi murima sasa. Sisi kuda ma screenshot. I'm trying to protect you from the devil. Right. Saka takutanga. Vakatokumirirai. How are you, my diaries? Makadi zvenyu. Welcome kunguva yekuti timbopinda pakunamata. Let's just start with a word of prayer. Manerano. Tisati tapinda. Just sharing bijana. Kuti timbosimudzirana mweya yedu. You know, in the times that we are living. And just remembering kuti kudenga kuna Mwari. Saka let's just pray manerano. Muzita Baba naMwanakomana neMweya Mutsvene. Jehovah tinokutendai madekwana. Tinokutendai nyangwe neunomukana Mweya Mutsvene wamatiwanisa wekuti tingoungana Ishe Baba tiri kwatiri kunzvimbo dzakasiyana siyana patine chinangwa chimwe chete chekuti tikunamatei tiuye pamberi penyu Baba tizvininipise tingodanidzira kwamuri Jehovah ticheme kwamuri Mweya Mutsvene kuti Mwari tiri pano sevana venyu. Father, we just pray as you say in your word in Psalms that you incline your ears to our prayers. Tonight, Jehovah God, we just want to come before you, Lord, and say, hear us as we call unto you, O God. As we pray before your throne, Almighty Lord, as we come before your throne of grace tonight, Lord, we just say, Almighty Lord, tinzwe minamato yedu Jehovah Mutsvene. Nekuti imi muri Mwari vanonzwa patinodana kwamuri Mutsvene. Ende muri Mwari vasingarambi vakanyarara asi muri Mwari vanodaira Jehovah. Madekwana tinongokutendai tichiti makatinakira Jehovah. Munotigonera mukati meupenyu hwedu nguva dziri dzese. We thank you, Almighty Father, that you quieten the storms that rise up in our lives. We glorify you, Jehovah, because we know that you are God. We thank you, Father God, because we know that any time spent in prayer is never wasted, because we pray to a God who is alive. We pray to a God who hears us when we call. Imi Mwari makagadzira nzeve mungatadza kunzwa here vana venyu patinouya mberi kwenyu. Tinotenda Jehovah nekuti muri Mwari. Tinotenda Mweya Mutsvene nekuti imi makatendeka mukati meupenyu hwedu. Tinoona nyasha dzenyu pamusoro peupenyu hwedu nguva zhinji. Madekwana tinongoda kukurumbidzai nekungoti makatinakira Mwari, makatinakira Mweya Mutsvene. May your name be glorified in our lives. May your name be lifted on high in our lives. May your name be exalted because you are God. Muzita renyu Jehovah vanoshamisa. Amen. Amen. Okay. So what can I see? Scripture ndanga ndinayo nasi kuna Matthew chapter 8. Sorry, I'm just trying to Matthew chapter 8 verse 23 to 27. Ye Jesu pavakanyaradza the storm. He went, I'm just going to paraphrase because I can't read Morima. But nyaya ndeye Jesu pavakanga vaenda nevadzidzi vavo, he was on the boat, and while he was on the boat, suddenly a great wind came.
ivo Jesu vanga vakarara. Madisciples vakabva vabatwa nekutya vakanovamutsa vakati, nhai Mwari, do you not care kuti taakunyura panapa? Jesu vakati, why are you fearful, o you of little faith? Vachibva vaya taura nestorm vakati, peace be still. And immediately the storm was quiet. Amen. My disciples vakati, hatisati tamboona zvinhu zvakadai. And chandatanga kuverenga, I think most of the versions do not suddenly this storm appeared. And then ndozvinoitika nemastorms atinosangana nawo muupenyu hwedu. We rarely expect these storms to happen. They come on us suddenly. Asi kuna Mwari, you know, if you have Christ in you, you may not seem to experience him all the time. Panguva iye storm anzi Jesu vanga vakarara. Asi vanga varipo nemadisciples avo. It was just a matter of the disciples waking him up. Mukati muupenyu hwedu, if you're a Christian, Jesu varimo muupenyu wako. And when you come across these storms, ngati remembei kwekuyenda. The disciples vakaziva kunomutsa Jesu. Kuti kwaita storm pano, Mwari, taakunyura. You've got storms dziri kumuka mukati meupenyu wako. Ziva wekudanidzira kwaari. Ziva Mwari wako wekuenda kwaari kunoti, Mwari, paita storm ndaakunyura pano. You know. And Jesu vanonzwa. Jesu vachamuka. The Christ who is already in us. Vachamuka. And vacha command that storm to be quiet, to be calm, to be still. And I think it's the New Living Translation, you know, suddenly that storm yakabva yapera. And that is how it will be, how it is with Christ in our lives. You know, dzimwe nguva tinogona kufila kunge storm ya isina kuyenda, kunge iri kuramba ichipopuma, but Mwari vanoti, oh, you of little faith. Saka manero, and I want us to remember to raise our faith or to keep our faith up. Nekuti Jeshua Satana nekakuvhundutsira kaanogona kutiita so. And tinoona kunge storm isati yaenda, but mdikani kana waudza Jesu, wandinoziva inini Jesu, it's taken care of. Pane nziyo yemunhu anonzi Victor Thompson. I am not moved by what I see. I am not moved by how I feel, because you've gone before me, Lord. Mwari has already gone before you. Zvese zvinoitika muupenyu hwedu, nothing surprises God. Vanotoziva chinhu chisati chaitika, chingave chakanaka, chingave chakaipa. Zvakaitika kuna Job, mhepo dzakasumukira Job. Dzekuti unoti uchibva kuudzwa kuti mwana uyu afa, umwe ari kuuya achiti mwana umwe wacho afa, umwe ari kuuya achiti zvipfuyo zvafa. Enge iri mhepo hombe. But it was not a surprise kuna Mwari, nekuti Mwari vanga vatopa Satani mvumo yekubata zvinhu zvaJob. And that's what happens in our lives. Ndinogara ndichitaura kuti upenyu hwedu before God is like a replay of let's say a soccer match. Kana bhora rikatambwa iwe nhasi, iwe ukazoriona mangwana, it does not change the scoreline. Kana bhora ratambwa rikapera riri 2-1, iwewe mangwana pauchariona rinenge ringori 2-1. Saka life yedu anzi kuna Psalm 139, God knows the end of our days from the beginning. So he already knows every event that is going to happen in our lives. Zvisati zvaitika, Mwari vanenge vachitozviziva. Which is why it's important to pray. Which is why it's important kugara tiri pamabvi. Nekuti anoziva chete zveupenyu hwedu ndiMwari. Romans 8:31 anoti, what then shall we say of these things? If God is for us, who can be against us? Yeah? Kuna Isaiah 40. I think it's Isaiah 40 or 41. Kunonzi, he will level every mountain. He will raise up or elevate every valley. He will make every crooked path straight. That is the God that we worship. Saka pachaitika zvinoitika, I think SIS MELLY vakambotaura as the month was beginning kuti August yatinoziva sanyamavhuvhu anongori mwedzi ane mhepo dzake dzaanosimudza. But isu toda kumira tichiti tiri kuziva kwekuenda kana mhepo idzi dzasumuka. We are going to go to
Christ the living God, who is in us, and Christ in us, the hope of glory. Shokoroti, he who is in me is greater than he who is in the world. Saka mwari watinonamata uyu mukuru kudarika any storm that can come before us. So we just want to go before God. Tinadzo hondo dzatinadzo, tinawo vamwe tinawo mastorm atinawo kudhara vamwe atina, we're okay, but we just want to, if you've got no storm, we want to praise God for that. Asiva nadzo nedzo dzati dzaitika dzandabva kuti mwari vari kutoziva nezvadzo kudhara. So when he's looking at your life, he's watching a match that has been played already, game rakatopera, but mwari vari kuriziva, but isu hatisati tadziziva hondo idzi, toda kudzibata dzisati dzaitika. So when these storms rise up before us, we will remember that we have faith to rise. Tisazonzi naJesu, all you of little faith, ndirege kuzomhanyira kusiririko nestorm yangu nakunoti kunochema kuna asiriye, but tigoziva kunochema pamberi pake mwari kuti Jehovha ndauya, muri kuchiona chamupupuri chandisumukira mwari, asimi mwari hamukotsiri, asimi mwari makagadzira nzeve munonzwa, asimi mwari vari kumusoro kudenga muri kuona, asimi mwari vanonzvera mwoyo, ndimi mwari muri panguva ino ndauya ndakadaro mweya mutsvene, and God will hear us. And I just want to encourage us, hama dzangu, when we pray, let us pray the word of God. Mukristu gara uri mushoko ramwari, kuti ugoziva kuti rinoti chii shoko ramwari, so that when these situations start happening, you go back to God neshoko ravo. Ivo vanotaura kuti hanzi ndakasvinurira shoko rangu kuti ndiite sezvarinoreva. But you can't go back to God neshoko ravo kana usingarizivi. Saka ngatigare tiri mushoko ramwari. So when I go to God, I will say, oh God, I am coming before you. Imi mwari that quietens the storm, because ndiye mwari wandinenge ndichiziva muupenyu wangu kuti he quietens the storm. The God who says, I will never leave you nor forsake you. Ndiye mwari watinobva taenda kwaari. But kuti ndiende kwaari ndinenge ndichiziva shoko rake. Kuti shoko rake rakati, now unto him who is able to do exceedingly abundantly above all that we could ever ask or imagine. The Ephesians word. But kuti ndigone kutaura shoko iri ndinenge ndichiriziva. Anditi. Some people take the Bible kunge drama, kunge fiction. It will work for you the way that you take it. You know, Farida James, I think it's James 5:17. Anoti, and Elijah was a human being like us. But when he prayed unto God, kuti kusanaya kwakaregera kunaya. Akazonamata zvekare kuti kunai kukanaya. Pandinofarira ndepekuti it describes, why does it say Elijah was a man like us? Some versions say it was a human being. So that we relate. He is the same God yesterday. Mwari wa Elijah. He is the same God today. Saka ndi mwari wangu ini. Ndi mwari wa Mona Lisa. He will be the same God mangwana. Saka ndi mwari wa Maya. You know? And that is the God that we want to go to. The God that we want to pray to. The God that we pray to. Mwari watino simudzira mazwi edu kwaari. Tichiti mwari tauya sevana venyu. So Lord, we just want to, tonight we just want to say, we are here, Lord, as your children. Yes. We commit our lives into your hands. We know, Father, that you know our lives. You know our days from the end, from the beginning. Do you know, Father, my favorite Bible verse, Psalm 139. From the beginning, you know my going out and my coming in. You know my thoughts are far off. Tiny verse, I think it's 12 or 13, you were there when I was made. Some versions say when I was made in secret, You already set the days. My days, I'm going to say, that is it. So God knows everything. So we just want to go before him. Neupenyu wedu tichiti mwari tauya pano, imi mwari vanoziva zvese pamusoro pedu, mwari vanoziva zvese pamusoro pangu. Bvudziri, and he knows he knows the number of the hairs on your head. Imi bvudzi ungariverenga, but mwari vanoziva the number of the hairs on our head. So we just want to go before God tonight and just pray and say, mwari
ndimi muridzi weupenyu wangu. Ndinouya pamberi penyu Jehovah. I commit my life into your hands, O God. And I say, Jehovah, for every mountain that I'm going to come across, may you level the mountain. Could level the mountain, kurivesi kudzikisa mountain so kuti usawanika uchitatarika kukwira makomo. It's leveled, so it's level ground. You can just walk on it. Valley usawanika uchidzika nemuma valleys, but he will raise those valleys and and level it. It's like a pace party even for you. And Mwari vanozviita for us. If you go before God nekutenda, wakasimudza kutenda kwako, believing mfunge takaitirwa nyasha naJesu Kristu, we can go before our God togonamata tega, Mwari vagotinzwa. Takazvininipisa, takanzi Mwari vanotarisa zviri mumwoyo yedu. Takazvininipisa, takakuzvityora before God and just saying, a broken and contrite heart, and just saying, Lord, here I am. With this is who I am. Ndiso shandiri zvese Jehovah. Vane storm yakatosumuka muupenyu hwawe izvozvi, kuenda nestorm yako before God. Ngatimutsei Jesu ari mukati meupenyu hwedu, kuti Jesu mukai mundiwanire storm iyi, ndakunyura pano. And God will come through for us. Amen. And God will surely answer us. Amen. And if we commit, if we pray the word of God, I have seen the hand of God in my life. I can pinpoint if it was not for God, had it not been for the Lord. We have things to be thankful for. We have things to pray for. We have storms, and we have been given power to trample upon the scorpion and the adder. Nestara Jesu. When we pray in the name of God. Saka nestara Jesu madekwana. We just want us to get into a time of prayer and just saying, ane storm yake, take it before the Lord, because Marin diova no quiete sama storm. According to the word we've read in Matthew tonight, Jesus can quieten any storm before you, Lord, and it can happen suddenly. It can, as suddenly as it has come, is it as suddenly as it can be calmed down. Kana tadana kuna Jesu, kana tamutsa Jesu mkati meupenyu wedu. Saka ngatingowane kwatiri koko in the different places we are. Ngatingowane nguva yekuenda before God and just raise our voices and say Mwarinda uya. Humble ourselves before God, to make ourselves naked before God. This is everything. This is everything. This is up and where we end, he begins. Patino gumira isumari ndipo pavanotangira. Gatina matema dekwano amadzangu. Father God, we just want to thank you, Almighty Lord. Baba tinoya pamberi pechigaro chenyu chenyasha madekwano mutsvene. Tinokutenda Jehovah nekutimi muri Mwari vanoziva zvese zvinoitika mukati meupenyu hwedu. Muri Mwari vanoziva zvinoitika mukati meupenyu hwedu. Madekwano mweya mutsvene ndiri kuti uyai pano Jehovah. Mweya mutsvene madekwano, I call unto you, Almighty Lord. I come before you with my life, Almighty Lord. Wakaipara Jehovah sitinotenda mweya mutsvene yekuti makatiwanira nyasha nechakare. Baba madekwano ndinotenda nekuti muri Mwari wenyasha. I thank you, Jehovah God, because you are God. I thank you, Almighty Lord, because you are sovereign. I thank you tonight, Jehovah God, because you are faithful. And as we come before your throne, Almighty Lord, tonight, Father, we bless your holy name because you are God. We bless your holy name because you are God. The wonderful and marvelous things that you know nothing about. This evening, oh God, we call unto you, Almighty Lord. We call unto you, O Jehovah. We raise our voices to you, Almighty Lord. We know that you are able, Almighty Lord.
vamwe vari kunetswa nevana chaiko chaiko Mwari veingoti Mwari pindirai mukati medzimba nevana ivava ishiwa masina Mwari munogona Baba tinokunda masai mangwana nandasi Baba iyemi Mwari vasingakundikani iyemi Mwari vane chekuita iyemi Mwari vane hanya noupenyu hwomumwe neumwe Mwari iyemi Mwari makatidandai mukati mesoko rangu Baba ndichakunzwirai nyasha iyemi Mwari zvakare Jehovha munoti ndiedzei muone kana ndichikundikana handikundikani nokuti ndinenge ndiinemi nguva dzose Baba ndaingonamata mangwana nandasi Jehovha ndichingoti mutsvene wavatsvene Mwari vane chekuita Mwari vane hanya rangarirai vana venyu mangwana nandasi Baba batai mumwe nemumwe zvakare Jehovha masimba ose Mwari makatendeka rangarirai mumwe nemumwe zvakare Jehovha mangwana nandasi Mwari Baba the devil may try left right and center Baba tiri pahondo newakaipa zuva nezuva Mwari tiri pakuedzwa usiku nesikati Baba asi nekuti muri Mwari vasingakundikane nokuti muri Mwari vagere pachigaro chenyasha nokuti muri Mwari vanoburutsa nyasha dzavo dzisingaperi Baba tinangokutendai mangwana nandasi Mwari hamusati mambotinyadzisa Baba upenyu hwedu tisvike patiri muzuva ranhasi Mwari inyasha dzenyu Mwari dzatanga tisingafanirwi kunge tinadzo kati muupenyu hwedu Mwari kwamakatibvisa zvakare Jehovha tikafuratira tikatarisa Mwari tinonzwa kutya asi nokuti muri Mwari vasingatongeri chitororo Mwari munesu munofamba nesu panguva ino Mwari munozodza misoro yedu Baba kunyange nemafuta enyu Mwari hamuna kutiramba Mwari hamuna kutita give up Mwari iyemi Mwari zvakare Jehovha mune kumwanakomana agezwa tsoka nezvichifeve Baba vaitadzisa zvakare kuti pamberi penyu hapana mujudha kana mugiriki Baba Baba tiri pano muzuva ranhasi Mwari pamberi pouso hwenyu hapana mujudha hapana mugiriki nhasi muno Mwari tinoenzaniswa nesoko renyu Baba tinoenzaniswa nemi Mwari wangu makatendeka tibatsirei mukati muupenyu hwedu sevana venyu Mwari tibatsirei sevana venyu Baba kunyange kumamisha vatinoberekwa mune hondo dzinosimuka zuva nezuva Mwari mune hondo dzinobatwa kunyange nevakaipa Baba asi hatichatyi Baba nokuti tiri vakundi nekupfurikidza soko renyu rinotaura chero kuti tiri vakundi nekupfurikidza kuti we are more than conquerors Jehovha nekuda kwesoko renyu Baba ndaingonamata mangwana nasi Mwari kuti Mwari wangu muri Mwari vane chekuita muri Mwari vane hanya tipei mweya werudo tipei mweya umwe chete mweya werudo mweya wokufamba munzira imwe chete Mwari Baba ndaingokumbira Mwari kunyange zvakare vasingazivi vanorwa noupenyu hwedu Baba vanorwa nesu zvakare Jehovha zuva nezuva vanotaura mashoko akaipa musoro muupenyu hwedu vasingazivi Mwari Baba tinovasayisa mukati mumaoko enyu Mwari tinoti Baba tinodzosera mbiri kwamuri Baba tinovadzosera kwamuri mangwana nasi Mwari kuti Baba kutonga nekwenyu Mwari revenge ndenyu Jehovha revenge ndenyu Mwari chandinoziva anobata neti yenyu Mwari anobata imimi Jehovha anobata wenyu Mwari ari kubata imimi Mwari Baba tinonamata mangwana nasi Mwari Baba tichisa vana venyu vese vari mumaoko enyu Mwari komberedzai zvakare upenyu hwavo Mwari neropa renyu komberedzai upenyu hwenyu hwavo Mwari nerudo rwenyu komberedzai nerudare makasunganyamburi kunyange newakaipa Mwari Baba ndakumbira Ishe wangu Baba kunyange pamaplatform tinotambira yetisomidia Mwari wakaipa ari kutenderera Jehovha wakaipa ari kutenderera Mwari Baba tamedzwa zvakare Jehovha nasatani Mwari ndainokumbira Mwari kuti takanyurwa kuti wakaipa Mwari kurai maso edu Baba tione zvakarasika Mwari zarurai maso edu Mwari tione satani chibekatiza Mwari kwakwari Mwari kuti tichanyura vakawanda Mwari nekusaziva tichanyura nekusaona vakawanda nekuda kwesoko renyu Mwari Baba tinonamata mangwana nasi muri Mwari vane chekuita muri vane hanya pakati pedu Mwari tidzorei Baba weakness dzedu Mwari patinokundikana kutidzore muri Jehovha kuti muri Mwari vane chekuita Baba muri Mwari vasina competition muri Mwari vasiri paresi muri Mwari vari skill muri vari vari pashoko vakamirira Mwari kuti mutsvakei vakamirira tikubandane vachimirira kuti tikumutsei mangwana nasi kuti Mwari mutaure nesu kuti Mwari kubata upenyu hwomwe nemumwe Baba kushandisa SIS Mwari kuti upenyu hwevanhu Baba kuri mukati mazvokare Mwari hamuna basa kuti mungachati mupiri hamuna basa nezvinotaurwa nevanhu Mwari wangu zvinosenda zvivemaoko enyu Mwari muri Mwari vari transparent Baba muri Mwari vane hanya ndaikumbira Mwari wangu neplatform yavakatipa tinotenda Mwari ngaikontinye kuramba ichinja upenyu hwevanhu Mwari the unfortunate ones Mwari wangu vakaremerwa Mwari ndobe kutura muti wavo Mwari isei for a reason Mwari ndimi makaitanga Mwari ndimuchaipedzisa Baba tinonamata mangwana nasi Mwari mune chekuita Mwari mune hanya iri yese kurongwa muri mangwana nasi Baba tinokupa imbiri Baba tinokupa imbiri mutsvene tinokupa imbiri Jehovha kuti muri Mwari vasina chikiti muri Mwari vasina competition muri Mwari vane chekuita noupenyu hwedu Baba tinokupai mangwana nasi tinokupai mangwana nasi Jehovha tinokupai sevana venyu Mwari zvatinoshuvira nemoyo yedu Mwari zvatitonda Mwari munozviziva tinokumbira simba romutsvene Mwari
You say in your word, call unto me and I will answer you. I will show you the wonderful and marvelous things that you know nothing about. Father, tonight we call unto you, O Lord. Tonight we call unto you, Almighty Lord. I thank you, Jehovah God, that we are calling into a God who is able. I thank you, Almighty God, that we are calling into a God who is able. The God who hears us. Oh, your word says you're not like men that you should lie, neither are you like son of men that you should relent on your word. Munotaura mushoko renyu Jehovah, imi muri Mwari vakatinakira nguva dziri dzese. Maita enyu madeko ano mweya mutsvene. Maita enyu mambonashe mangu nyangwe neunomukana. Rumbidzwai Jehovha nekuti imi muri Mwari. Rumbidzwai Jehovha nekuti imi makatendeka. Rumbidzwai Jehovha nekuti imi muri Mwari vekundiso. Kana tiina Jesu tine kukunda mukati meupenyu hwedu. Kana tiina Jesu tinazo zvose zvatinoshuvira mukati meupenyu hwedu. Tinonamata kwamuri mweya mutsvene. Your word says that at the mention of the name of Jesus, every knee will bow, every tongue will confess that you are the Lord of Lords and the King of Kings. We are speaking to the knee of sickness tonight. We are speaking to the knee of lack tonight. We are speaking to the knee of poverty tonight. We are speaking to the knee of depression tonight. We are speaking, oh Lord, and we are saying, like your word says, every knee will bow. So every sickness will bow tonight. So every lack will bow tonight. Oh, we bless your holy name, my Father, my God. Thank you, Jehovah God, that even the storm has ears and the storm has heard your voice saying, peace, be still. I thank you, Jehovah God, for the peace that surpasses all understanding. I thank you, Holy Spirit. Tinokutenda inecho chipo cha mweya mutsvene Jehovah. Tinodana mweya mutsvene agara ari matiri nguva dziri dzese. Hatina kururama Jehovah, asi Mwari munotiwanira nyasha zuva nezuva. So we thank you for your mercies that are new for us every day. We thank you, Jehovah, for your mercies that are new for us every day. Oh, my Father, my God, we sin before you daily, but we repent, oh Lord, and come before your throne and say we are not worthy, but by your grace we have been made worthy. Akuzi kugona kwedu mutsvene asi inyasha dzenyu. Nenyasha dzamunotiwanira zuva nezuva mweya mutsvene. Tava kunzi vana vaMwari. And we are joined heirs together with Christ. So what Christ has, we too have. And we know that we have the victory in the name of Jesus. We know that we have beat every storm that has risen before us in the name of Jesus. We know that in the name of Jesus, every storm before us has been made calm tonight. When we move from this place, it may still seem like the storm is heavy. But I trust in you, oh God, that if you have said, peace, be still, the storm will die down in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, the name that changes the atmosphere, the name that causes a shift in the spirit realm. That is the name that we call on tonight. The name that is powerful, the name that breaks every chain, the name that causes things to change. May your name be blessed tonight, oh God. May you be glorified and exalted in our lives because you are God. Baba tinotenda nenyasha dzenyu dzamatiwanira madeko ano. Tinotenda that our lives have changed, oh God, even tonight. And that we are going to begin to see that change. I declare tonight that every storm has quietened. In the name of Jesus. Every storm has quieted. In the name of Jesus. Be glorified, O God. Rumbidzwai Jehovah nekuti imi muri Mwari. Rumbidzwai Jehovah nekuti imi makafanira kurumbidzwa. Maita enyu madeko ano mweya mutsvene. Maita enyu madeko ano Jehovah. Maita enyu madeko ano mutsvene. Tanamata kwamuri Mwari mupenyu. Nezita ra Jesu vanoshamisa. Hallelujah.
Thank you, Jesus. Amen. Thank you guys. Thank you guys. Thank you guys. Machines. Thank you guys. Machines. One's a beast too. Mutai mastorms. Mutai hondo dziri. Mutai Jesu mukati moupenyu hwedu. Hanzi kune hondo dziri kusimuka mukati moupenyu hwedu. Kune hondo dziri kurwanisa mukati moupenyu hwedu. Hanzi hazvina kutora zvakawanda. Zvakatora only vadzidzi kunomutsa Jesu muchikepe chavanga vakavata. Jesus hanzi vaitoziva kuti kune hondo dziri kusimuka panguva iyoyo. Kune dutu remhepo raisimuka. Kune mvura dzaisimuka. Vanga vakararasi vaimirira kumutswa kuti vadzidzi vamutse. Hanzi vakati vadzidzi vachinomuka mhepo dzikanyarara. Dutu rikabva ranyarara kangokomandwa just one word chete. Zvatinofunga kuti hazviitiki guys. Vadikani mukati moupenyu hwedu muzuva ranhasi zvataurwa nemutauri. Kune hondo dziri kusimuka right now. Kune mhepo dziri kusimuka. Kune matutu emvura. Une zvauri kusangana zvakati moupenyu hwako. Une zviri kutokunetsa kati moupenyu hwako right now. Hauchazivi kuenda, hauchazivi kutangira. Hanzi tiri kuenda ku the wrong people. Tiri kuenda ku the wrong platforms. Tiri kuenda kutaura problems edu ku the wrong friends. Kusiri iko. Tiri kusiya chaiye muchinda werugare. Tiri kusiya iye chaiye akamirira kunyaradza matutu emvura. Tiri kuenda kusiri iko. Hanzi mirai panzvimbo. Dzokerai munomutsa Jesu muti Mwari mastorms asimuka ndichakwanisi. Mwari ndakunyura. God, I'm drowning. Mastorms akunditora Mwari. Handichaziko kutizira. Handichaziko kusamsoro. Handichaziwa kuudza Mwari. Ndapererwa. Bible soko raMwari hanzi rinoti panoperera pfungwa dzenyu ndo pandinotangira. Mwari vanotaura kuti pamunogumirwa kuti agumirwa Mwari achiyazivi zvokuita, paunochema siku hwese piro ichinyorova, paunomuka usingazivi kuti vana ndiri kuvapei, paunomuka wakapererwa uchifunga kuti Mwari handichazivi noita sei, hanzi ndo panotangira pfungwa dzakugona kwaMwari, ndo paunopindira Mwari ipapo voita take over. Saka know where to take your storm. Mastorms ari kusimuka hanzi. Those Pharisees that you see right now, you will never see them again. VaFarisi vari kukutevera, vari kumashure kwako. Hondo dziri kumashure kwako dziri kukutevera. Iwo mastorms vari kusunga vari kukutevera. Hanzi cheuka uone, you will never see them anymore. Just know where to take your wars. Right now, I don't know what you are going through. I don't know what you are facing. Handizivi zvauinazvo. Chandinongoziva pane vachakunda, pane vachaziva kukuendesa maproblems avo, pane vachaziva kunomutsa, pane vachaziva kunoprovoka. Endai munoprovoka denga. Go and provoke this heaven, guys. God does not sleep no slumber. Mwari avavati, Jehovah avavati. Mwari vakasvinura. Hanzi ndinosvinurira soko rangu kusvika razadziswa. Mwari vakasvinurira soko ravo panguva ino. Tichitaura kudai vamwe vakarara, ivo vakagara pachigaro chavo chenyasha, vakamirira soko ravo, vakarisvinurira kusvika razadziswa. Rambai makamira panzvimbo. Endai panzvimbo munomira. Munoti Mwari ndaomerwa. Handichazivi. Ndiri madhumbe. Baba ndiri kutambira 2000. Hazvisi kubalanza. Hazvisi kubatana Mwari. But Mwari mu2000 iyoyi. Imi muchapinda Mwari. Makagadzira, makadambura fishi dzakanga dziri 5 nezvingwa zviviri zvikakwana vanhu 5000. Mwari mu2000 iyi. Mwari ndichavaka. Mu2000 iyoyi Mwari ndichaendesa vana kuchikoro. Mu2000 iyoyi Mwari muchaitika zvakasiyana siyana. Kune vari mukati medzimwe nyika cheko dzine uchine mukaka, vari kushanda mashift 24/7, asi mari vaibata kudai so. Mari haisi kuonekwa tiri kufamba sei. Dzokerai pakutanga, ngatidzokerei pamavambo. Munomutsa Mwari. Jesu muti Mwari, Jesu tauya. Mwari honai ndiri kuibata Mwari. Vamwe mukati meino nyika, mukati meino lendi, vari kuita zvinobatika, vari kuvaka dzimba dzavo, vari kutenga zvinhu zvavo kumusha. Mwari, ndine 20 years ndiri muno handina chinhu. Ndine 20 years ndiri muno ndiri kungodzugaira Mwari. Mubasa ndiri kuenda asi mari haisi kubatika. Udza muridzi werugare. Vekumusha vanenge vakasimuka. Mhepo dzinenge dzakasimudzwa newakaipa. Dutu rinenge rakasimudzwa richitaurwa kunzi hana chaanoita. Achakwira ndege chete asi hakuna chinobatika chaachaita. Mudikani ramba waudza kuti unonyepa. Ramba umire. Sometimes we need to challenge God. Baba tinofanira kumuchallenge Mwari uyu kuti Mwari hazvi zvamakataura mukati mesoko renyu. Mwari, it can never be otherwise, Jehovah, because musoko renyu imi makataura kuti uyai mose makaremerwa makaremerwa ndichakupai zororo. Ndauya Mwari, ndaneta, ndaremerwa Mwari, ndakuda zororo kwamuri. Baba, shandurai situation yangu. Mwari, chinjai situation yangu, chinjai mamiriro esituation yangu, uone kuti hazviitiki here. Kune vakanga vari panhovo, kune vakatovata right now pamatress dzemahospital, kune vasingazivi kuti ndichaita sei, kune vari kuchema nezvirwere zvakasiyana siyana. Muzamewo Mwari uyu, muedze Mwari uyu, mutora problems aunawo, zvirwere izvozvo
enda nazvo pamuchinjikwa unozvisiya ipapo uti Mwari ndauya nazvo ndanetsa Mwari izvi hasi zvangu, this is not my portion, because shoko raMwari rinotaura kuti zvirwere hasi portion yako. Hanzi nemutauri takapiwa simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyoka zvisingatirumi. Nyoka dzinotaurwa, musaenda kunotsika pamusoro peshato, musaenda kunotsika pamusoro pekobra because inokuruma. Tikutaura maproblems auna mukati moupenyu hwako, matambudziko ezvirwere iwaya. Une simba rekukunda, une simba rekumaramba, une simba rekudeclare kuti ini ndiri mukundi nekufurikidza, ini ndiri mutano nekufurikidza. Hamuna ndine chandingaita naSatani. Saka nakauya kuzodestroya, kuzoparadza. Ende ari kuparadza vanhu vake takatarisa. Ari kutiparadza takatarisa Satani. Tiri kunyura mukati mesitomu takatarisa. And we are powerless. We don't know where to run to. We don't know who to tell. Tukuhukiwa nechinhu chidiki-diki chiri kutiparadza takatarisa. Ngatirambei mangwana nhasi mudikani. Soko rataurwa a very powerful soko rataurwa. Soko rataurwa hanzi be still. Be still and know that I am God. Be still and know that I am the Lord. Go and work Jesus in his body. Enda unomuprovoka. Enda unomumutsa. Mudikani, Mwari havana basa kuti wakabva kumboita chihure. Mwari havana basa kuti wanga uri munhu akaita chii. Mwari havana basa kuti unotaurwa kunzi kudii. Mwari vane hanya neupenyu hwako panguva iyoyo. Mwari vane hanya nemwoyo wako. He is a God of hearts. Ndimwari vanotarisa mwoyo. Mwari havatarisi outside appearance yako. Havatarisi bank statement yako. Mwari ndimwari wemwoyo. Mwoyo wako wakamira sei. Don't mind about what people says about you, because people pretend to know you. People think they know you. They don't know you. The only person who knows you is God. Inyaya iri pakati pako naMwari wako. Iri pakati pako naMwari wako. Haisi pakati pako nevanhu vanotaura zvavasingazivi. Haisi pakati pako nesociety, because society takamirira kujaja. Society takamirira kukutonga. Zvatinoziva zvawairarama kudhara. But Mwari havatarisi izvozvo. Mwari, God wipes all sins. God wipes all past. God gives you time to start afresh. God gives you a clean slate. Ndo Mwari vatiri kudabata nhasi. Ndo Mwari vatiri kutaura nezvavo nhasi. Mudikani, muchitima chatakatanga ichi, usawanikwa uchisarira. Panopera August, wanikwa uine testimony yako. Wanikoshaura kuti pano paSIS MELLY Diaries taingotanga chingota maprayer tichingodai so. Vamwe vaiuya vachitipa shoko takatsingatovasivi manga muri murima. But hazvisinei kuti haudi fesi yemunhu. Uri kuda zviri kutaurwa. Uri kuda zviri kubuda mumunhu yeye zvaari kushandiswa kuti akuudze. Ndakaona Mwari. Mwari vakapindira padambudziko randaive naro. Ndakadzidza kumira ndega ndichinamata. Ndakadzidza kumutsa Jesu ndiri mukati mestorm. And this is my testimony. Tinoda kuzonzwa matestimony enyu. Tinoda kuzonzwa mabreakthroughs enyu. Tinoda kuzonzwa mabasa enyu. Baita makore no basa ribatiki. The time has come for you to work. The time has come for you to defeat the devil. The time has come for you to claim what is rightfully yours. Go and claim back your husband. Go and claim back the kingdom of God. Go and claim back your children. Zimba dzaparira varume vari kuenda. Tora murume wako by fire, by force. Has the heaven is shaken what? Violence. Handitika, zvimwe zvinoda violence, guys. Zvimwe zvinoda chigindagoriya, hazvidi hope. Mira panzvimbo. Take what belongs to you. Zvaunoshuvira, zvaunoita ndikukudzai is going to be like that, for it cannot be otherwise. Nezita raJesu ndinoti muve neusiku hwakanaka, guys. Tosangana zvakare mangwana nekusingaperi. Amen.